Okay guys, daidza ivamwe but macomments enye handisi kumaona kuti network here. Macomments hapana apa. Hapana kana macomments. Okay, auya. Macomments auya. Right guys, itai mchitega vamwe guys. Amene zvikuda kuitika panapa. Plani yedu yaramba tikufunga kuitira live ku new page uko kwema lives uko. Ku new page. Zvino amene zviri kuitika. Kuda pastor vafano bata muna matu. Pastor vanenge vafano sanya inarichasi. Guys, let's iva mwetega mwe. Was that the right reference? Tega iva mwe guys, tega iva mwe. Zitare song ndabvunza guys amene zvikuitika makomenzi akumbomira kuti nzi ombofamba ombomira amene kuti ndiri kufreeza here kana ndisi kufreeza guys maswera sei maneri mukasei kumatima nenyika madhegwana abudhi muri sei guys alibonani ni njani kwese kumatima nenyika tisangana pachirongwa zvakare pano paSismelis Diaries panove panotura vanhu zvakavaremera zviri mumwoyo mavo zvinovarwadza pano ndo pavanowanikwa vachitura mitoro yavo yese yavanayo. Anditika yes anatoria mautsi anditi kana wakaremero kana kadi the only platform yaunofeel free antika to come and vent, to come and talk to people antika uchichema newe uchifara tofarawo newe anditika vari kubirawo vanhu tichingofambawo navo saizvozvo handimaona vari kungoitawo mushikishiki yavo tichingofambawo navo saizvozvo handisi munozati handisiri neshara nyaya dzevanhu musazati kwaizisimeli vanofamba shara nyaya dzevanhu ina handisiri neshara nyaya dzevanhu munhu anoya nenyaya yake akazvimirira otaura nyaya yake ini changu ini kungohosta nekubvunzisa nekuhuhwa kuti nyaya yakafamba sei anditika munhu nemunhu anomira nestori yake ndoitira mangwana kuti mukozoti kudi handisi ini ndotaura nyaya dzeva munhu anozvitaurira inyaya yake iyi munhu yanenge achizvitaurira iye oga handiti mazviona hanzi netukirufizira ndatombofunga kuti kuda kufundisa vanhu kuti tamboita ka-altercation bijana kuwhatsapp ndamboti asi kuda ndivo vatumira nhingirikiri kuti vabate network zvisinei guys esitawanda choto hatisi kuda kuti tijaje vanhu vari kuya nenyaya dzavo kana kudii chedu kuteerera handitika asi handingouyi pano tisina kubata ndadi thank you Takalani long time wangu warova tisina kubata rimwe side tabatawo handitika kwapasta uko mwanasikana wapasta handitika ndikabudza ti wesha kuti kuna dedi kune live ngavauye vazvidefende aiwa mwana akandibloka handimona saka ina haisi mhosva yangu kana uchinge wazondibloka ipo paye ini ndongoendera mberi nelive handika nekuti nenda kukweyawo mukana wekuti uyotaura side of the story yako kuti nyaya yatsobuda pachena kana muchibatsirwa mobatsirwa zvakanaka handitika but kana vasina kudii vaona kuti aiwa isi tinobloka aiwa zvinetsi vabloka vasi cheno nechekuti vaDiaries vari kusora vatoinzwa kana kuti nhasi cheche vanovata vatodii vatonzwa nyaya pavachazenge oda kuuya kuzoitira saidi ravo iseri totopedza live totoenda pane chimwe chikamu ani mazviona atotopedza live hanzi nasi makapfeka dzekuprison vari kundifonera ndivambomira ka hello yes can you please call me later on I'm on a live who am I talking to say go ahead for the after life sharp all right sharp all right guys sakanya the life yanga because pana pakagaruko guys pano pakagaruko pano tinoita zvepano mine ndiyezopfeka magirazi angu kuti ndisanyari kana ndida kutaura ndida kutaura ndisada kunyara ndimona saka ndisingaoni ndikapfeka magirazi handinyanyi sokunyara kutaura nyaya zvanei ndida kutaura right
ya handichagona kuti ndinyanya kunyasa kudhura zvada kutaura ndichika saka guys pana pakangaroo court asi pari kangaroo court kudaro tinogadzirisa nyaya handika tinobatsira tinogadzirisa nyaya kana mukauya zvakanaka naka muchidiwa diaries ndo basa rawo anokugadzirisai handika muinda zvakanaka naka handiti tisisu pana pa ini ndiri judge Judy handika and I am moving along with my prosecutors handiti vanenge vari comment section ma prosecutor chona handika kuti dhoko rinenge riri chimuparawo mhosva accused and the complainant handiti court inenge yakatoperera yakadaro tuzoitawo mawitness kana aripo anenge achida kudi kuya pamawitness handiti pawitness box ndozvatakamira takaita pano pasisimelist Harris saka zvisinei gai tisingapedzi nguva regai tidedzechi muridzi wenyaya atouya panapa ataura nyaya yake muridzi wenyaya regai tiinde kwatinofunga kuti taurirane nokuti uri kunyika imwe saka zvari kunyika iri kure nyika yacho haibvumi mawhatsapp totoenda inonzi kuma-telegram uko ndo kwatakuenda gai tiinde kutelegram tinoona right tichinzwa kuti nyaya yakafamba sei right chika tichimufonera tiwe gai tisefona apa zvinyatsogwa anytime messages chechi inonzi anytime messages handisi kuzotaura nditaure nyaya yake here musikana wari kumusendera message handikwanisi kunaritsa nyaya yeumwe munhu ka munhu unotaura nyaya yako wega merechoni timunzira kuti chi mirei tinzwe baby girl handikwanisi kukunaritira nyaya yako iwo unouya wotaura nyaya yako handiti ndizvo zvatakataurana nezuro kuti unotaura nyaya yako ini handingakunaritiri nyaya yako ka because handizive nyaya yako yese iwe ndiwo unofanira kutaura nyaya yako kapayakatangira pazvazviri zvino inini handizozivi nyaya yako akangondiudza but handinyazoziva madetails enyaya yako handiri kunzwisisa ndai timusendere message tinzwe aiwa nyaya haisi yangu saka ini kunyatsotaura nyaya inonetsa unless aita zvokuplaya maaudios oisa maaudios ndoplaya maaudios ini handikwanisi kutaura nyaya yake because nyaya yake yenga yakareba and ndingati handingamboibati nemusoro handingamboinzwisisi right chechi inonzi hanzi inonzi end time message asi inonzi Mary and divorce ndo zita rechechi yacho end time messages Mary and divorce ndo zita rechechi yacho yoyo kwanzi kuno kwamufundisi Andrew ku opposite kwaichi Selborne School ku Belvedere anditika vanonzi mufundisi hanzi vanonzi pastor chi Andrew chi vanonzi pastor Andrew Chatima pastor Andrew Chatima ndo chechi yavo chechi iyi inopindirwa ku Belvedere pa opposite Selborne Primary School handiti hanzi vane vakadzi 5 handitika asi vane vana 30 vane vakadzi 5 nevana 30 so from what this mainini she was telling me hai nyacho ingati vazvirodedzere voga hanzi inonzi Mary and divorce inonzi anytime messages Mary and divorce ndo chechi yacho hanzi ingori chechi ichiri diki asi yakangozara mafamily members imomo muchechi machona imomo saka pastor semunhu ane vana vavo 30 ndo pavari kutora vamwe vana vavo vavava sayei wacho uyu ari kunzi waenda pane mumwe mwana wesangano uyu kunoita mukadzi wechi Mary and divorce and izvozvo kunoita mukadzi wechi number 2 handiti maona wechi number 2 3 here something like that une 19 years mwana uyu achida kuti arogwe nababa vane 43 years handitika kwanzi kuda kwacho Chatima nababa vane 43 years ndovafanga kuti vamurore anomaona so yeah but ina ndikwanisa yake iye ari pa online ari kutonzendera ma message nayi kuti ari kutondudza information andikwanisa kuti mirai nditaure naye mirai nditaure naye ndimufonere kuseri kutiwe because nyaya ndeyake ina ndizivi nyaya yake
naye jaji havangagoni kutsanangura. Hello? Shamari. Isitakati kumirira palife kuti uye utsanangure. Ina andikagoni kutsanangura nyaya yako kasha. Nyaya yako yakatirebe unoziva pane panda kujambwa panda kudi pataiti apa ngapasata ugwa apa because panozo implicate mwana sina mosha. Zvoda iwewe saka iwewe kana watodla mga yako ugone kuti usave marriage yako kutongobudisa zvazviri because vanotoziva already ndataura navo. Nyaya yako vanoiziva. Vangu vachijamba pesera ndi blocker. Saka sita kutongendera mberi negame because nyaya ndataura nemwana wacho na Shalom na iwo saka game bora mberi. Iwe nyatsotsana nyaya yako sezvairi vanyatsoziva unoti vazive kuti you are complaining yes vazive kuti muri kuchema mukati mesangano imomo nyatsotaura nyaya yako sezvairi. You are not happy. Alright, saka ndikandikuise palife alright sha. But ramba kwatobatwa kadaro. Yes, Maini. Hello. Maskwera se ndituzama kusafoni pachistendi ramba kwabatwa kadaro. Tinyatsa ndikuzama kusafoni pachistendi. Right, makadiko Maini. Ndiripo angumangadiwa. Tiripo end time yatiri kutaura nezvayo inonzi end time messages marry and divorce. Ndio yatiri kutaura kana kune dzimwe end time messages atidzizivi. Isusu yatiri kufocus nayo inonzi marry and divorce. Ndo end time messages iri pa Belvedere pa opposite Selborne school. Ndo patiri kuda kuti takamira pa Pastor Andrew Chatima. Pastor Andrew Chatima kwana Shalom mwana wenyu Shalom ndo kwatiri kuuya ikokoko ani mazvona hatina ine dzimwe dzatidzizivi tiri kureva iyo end time messages kuyekwa Pastor Chatima Andrew Chatima vane vana vavo 30 nevakadzi vavo 5 muchechi ani mazvona ndo zvatinoda kuti titaure nezvazvo. Right, mainini muri kuchema, mainini are complaining, you're not happy, muri kuti chechi dzaputsa dzimba dzenyu. In fact not chechi, pastor mufundisi anofanira kunge achikuprotectai, anofanira kunge ari kutsiura varume venyu kuti musafamba nenzira iyi yakashata, fambai nenzira iyi. Murume pastor iye ndiye ari kutora vana vake vesangano nevana vake vakazvara achipa 3344 kuvarume venyu nokuti kunonzi marry and divorce. Mukati imi muchechi umu muri kunzi muchato hauna basa 519 kwanzi ndewe madhimoni kwanzi nezvemunyika hazvidiwi muchechi hazvikonzidwa hazvina basa anditika saka imari muri kuchema after maita vana 5 monzi ngovigirwa chimwana chine 19 years kuzera nemwana wenyu kuti azogara pamurume wenyu. Aiwa maini nyaya ngaicho chii chiri kunetsa? Chiri kunetsa sisimeli ndechekuti ndofunga pastor avaka chinhu chekuti munenge makambotaura zvenyu nhawidzi muchiedza kuvati mutauro navo pamune muchiri mumuchechi kuti mugadzirisiranewo nhau dzenyu mune muchitiwo mukaita maproblems moenda kuna pastor muchifunga kuti ndiye munhu angakubetserei. Example unongona kuitawo kunetsana kwaunoita pamwe nemurume uko iwo unongonzwa response dzacho dzinobuda ikoko kuti vanenge vachitongowirirana nezvese. Ndozvandingangotaura ndinoda kutaura kuti nditewo yenyaya dzacho. Alright, hold on mainini, hold on. Paita message panapa mainini muchato nyaya motongotaura sezvairi because hazvibetseri kuti muvanze imi muri panguva yakoma muri pakona panguva inoi makatonzi mabhegi muwanikwe makarongedza mabhegi kana musingadi kugamuchira chidiki chiri kuuya ichi. Saka imimi mafunga kuti mongoenda here makanyarara just like that. Hanzi Chatima, he was kicked out of end time messages because of adultery. Vatopedza patience, vatopedza. Original ETM doesn't allow polygamy. Thank you, patience. Kwakabva kumashure hangu handikuzivi inini ndazongovazivawo ndofunga taziva na 2 years asi kuenda kuchechi uko zvanga zviri by force unenge uchingodzwa nemurume kuti nini ndinokudivorce anytime unoenda just because chechi yacho futi doesn't allow murume anongoya muchechi ega achiti ndiri kuya mukadzi ndichisiya kumba. Maybe pamwe anogona kudza kuti I'm not forcing you but at the same time anenge achikuforsa. Why ndadaro? Because hauna option yekuramba kuti ndiri kuenda
kuenda kana kuti handisi kuenda kuchechi kuno akangoenda bedziwo usiri kuenda kuchaparidzwa mari idzo dzinotaurwa kuti varume vari kusiya vakadzi kumba paanodzoka momenti anodzoka achikudza kuti iwewo uri mukadzi akaita sendiwanga uchiparidzwa kuchechi handiti muri kuzviona saka murume anoita pressure yekuya achizoita noise kuti ina handina mukadzi asinganamate panapa kana waitsiwo haunamate pick and go unoita chinamato chako just because iwewo kana watodaro watova enemy as long as uri mukadzi wemunhu usiri kuita zviri kudiwa nechechi usiri kumualawa kuti aroore in peace iwowo uri kupinda pakati penyaya idzi already watova enemy yake unenge watova enemy hamuwirirane panyaya idzodzo saka inhau dzekuti kuuya pano pafacebook live inyaya yokuti unenge wapererwa kupedzera completely pane vamwe varipo pacomment section kucriticize kuti why wauya nayo pano wauya nayo pano because munhu moti hama chaidzo dzitonge nyaya iyi just because anoti nyaya yangu yese inotongwa kwapastor saka pastor ava ininika pandakavatauriro directly inini ndichisa message kwavari kuti pastor imimi ndozvababvuma because mimi ndaona sekuti kuita kwenyu kwamuri kuita ndekwekuti maitra nazvinhu zvenyu mafavors enyu kumashure muchiziva kuti murume achazongoyo achido mwana kwamuri muchibva mamupa just because murume akakuitirai zvakawanda zvamaitirana kuseri zvasingataurwe nevamwe zvisingazivikamwe on top of that ouya achikumbira kuti ndoda kuroora mwana wenyu imi mongobvuma just like that ende panobvumwa ipapo iwo mukadzi wacho hauudzwe potorongwa maarrangements ese vanenge vachirongerana like ekutoda kuroorana right now ina handitoziva kuti wedza vakaroorana kana kuti havana kuzoroorana because zvinhu zvazvo ari kuitwa in private pastor tumunhu wesangano vakadaro mukadzi wako haazivi nekuti haadi but ione 511 kaiwe ndine 511 but munhu aitondithreatenawo kuti inini ndoda kuita sendoda kunoikansela handiti after hanzwa izvo zvekunzi vanhu munoya nezvemarriage certificates zvenyu muno munotinetsa ndimone mune maissues anonetsa kuti mimi munouya vakadzi vanenge vachitotonga kuti inini ndine bepa randinaro vachistika kubepa iro just because inini pandairambe kuti handidi kuya kuchechi ndaitaura kuti haundirambe une nhau yekuti ndaramba achitendere ichi I've got a right yekuramba zvinhu zvandiri kuona kuti hazvisi kundiitira handitika kana ndichienda uko kuita kunge nonzi ndikukupa passport yekunotora vakadzi handiende saka right ipapo akanga kutaura kuti ndakunokanselesa bhosi muchato wandishaisa mufaro nekuti on and on ndaitongotaura kuti ina handina kwandinoenda just because ndine muchato saka handibudi imba muno saka iwoyo wakaramba uchinzarwa vakatoparidza zveshuwa ndirimo vakataura vanonzwa vanoziva zvekuendtime vanozviziva asi vanhu vakawanda vanotya ipapa nhasi kutopfekawo zvivindi chaiko chaiko aiko wazvipfeka ine itoramba wakazvipfeka shamwari usatombokurura zvivindi topfeka because sometimes because sometimes kunyarira kwamunoita ndokunoita kuti chii kunyarira kwamunozviita muri mukati medzimbabwe ndokunoita kuti vana pastor Andrew chatima vaite zvavanoda nemi handimaona vachikondrola varume venyu vachivadhonza nemhino handimaona vachingonzi jambo vachibvunza kuda vanoshandisirwa mishonga kuda iculti ina handichazivi asi iyi hakuna chechi yamwari chaichayo yakakwana chaiyo yekuti murume wako iwewe anosimuka kubva kunyika yauri kure kuya kuafrica kunotaura apasta kuti pasta ndaona chimwana chenyu chinoda kuchiroora pasta vangomupa vachiziva mudzimai wacho havana kutaura newe what kind of church is that saka iwe zvowoita manje muninginaka chitanga nesu kuti tsanangurira kuti nyaya iyi yakafamba sei pasingadi kutaurawo jamba handitika but pastor kuti nyaya inyatsobuda tinyatso kumira newe tikumirira tichifamba napastor ava timhururira ndisida kuziva kuti zvakatanga sei kuzosvika musvike pamasvika nhasi napastor ava alright ndingarondedzere ndichiti kutanga chaiko pakutanga ndinonge ndichienda kuchechi uku ndakambogara kwemamanzi akawanda murume achienda ega angokokwawo neshamwari achinzi uya titase tiuye tinamati saka akaendawo ega achienda ega mukuenda ega muyamuya zvikanzi izvi zvinonyadzisa ndine mudzimai asi ndinongoendawo ndega chirudzi ndichienda ndega kuchechi nguva nenguva ndikati ina handienda handiti ndinotendwa zvekuti munhu anozoita barika ina handikuitana hangu nechi nebarika ndaramba kudaro akachizoona kuti zviri bheta kuendawo kunana mai nedzimwe hama kunoti inini zvangu kana mukadzi aramba izvinini ndinozodaiwo achithreatenawo something chaaithreatenawo saka zvadarowo unozoonawo hama dzakuya dzichikuaprocha kuti kokuti munhu azoita izvi iwewo uchiramba kungononamata kunganetsa here ati haasi kuzombonoita vakadzi muri kunonamata ndikati mark my words mangwana muchazondiudza kuti izvi zvinhu izvi ndakazvitaura kuti munhu ari kuendera chiri kuenderwa uku vakadzi ndava panotanga kumenshonwa nhau yevasikana kuti kune mizera yakadai ini ndozvamamatoti maona here vanhu kudhara izvozvo
izvozvo ndakanga ndatogara ndazviona kuti kuchagona kutikonzeresera nasi ndakuenda before ndokuzoenda taenda tafamba ndiri kungoona kuti zvinhu zvazvo zvikuramba zvakutoya coming to picture kuti uyu munhu achagona kuattractwa nezvinhu izvi handitika tagara tozoona vana vapasta mumwe arorwawo atororwawo pasecond marriage yemumwewo ameno handizivo zvakamirwa sei ikoko zvadaro ndopakachitanga kuita pressure manje kune vamwe varumewo vakati wandei kutoona kuti saka zvinoitika munotongopindika izi mumbamomo ndomega munenge muchitoattracta vanhu ava hautombonzwawo zvako zvaizvezvi chaizvo hautombonzwa mwana oattractwa nekuda kufunga kuti hakuno vamwe vanogona kurooreka ivavo ndo vanenge vachida iso ndo vanenge handizoti nekuti vanenge vari mberi here vachilidha kuti ndo vanenge vari kwaya kana kuti varume ava vanotemtwa nekuti ndo vanenge vari mberi kwavo here pakugara hatizoziva kuti vanoonei varume asi kana varume vakatarira vana ava vanenge vachitotaura kuti ava ndo vana kwavo chaivo vekutora unokomenterwa kuva uripo zvokuti hautombonzwe kana mufaro wotoona kuti muchechi mukati memba yamwari zvichiitika izvi mumba memba yako kana kuti pamwe makutende nyumba yako inga makudi kana makudi ndopaunozonzwa zvichitaurika zvichiuya zvichiita se zvichitaurika zvinhu zvakadaro saka wega uwane mufaro uzoonawo ana mai vacho vanenge vakuswedera mudhuze mako vachidokwera kuti vange vasivanodoko kwavo kudzimba vana vacho futi the same vachingodaro saka zvino vanhu ava panguva iyoyo vanenge vachidaro izvi vanenge vatonichi vane misheni yavo yavanenge vatonayo iwowo unenge uchingotowo indongokipawo kwangu handifambidzani nevanhu handiita sei ndongogara kumba saka zvadaro tafamba munhu achiri kungokontinya achidaro saka mukuita izvozvozvo vakapedzisira munhu woti murume anenge akungoita zvezvekuti vanenge vachisangana vachionana kwavanoonana haambokutaurire vachionana napasta vake vachiita kwavanoenda kwese kwavanoenda haumbounzwe kuti vanga achienda kwese koko napasta uzoona kuti friendship yatopfurikidza isisiri relationship yapasta nemutendi zvayona saka unozongoona wega kuti pana pakutoitika zvimwe zvinhu nekufamba kwenguva unozogona kubatwa kana mafoni kana chii uzoona kuti pasta vanotopuhwa mari asi weni ndogona kuendawo ndichinotaura kuti ndinodawo mari so onzi ko iwo vanoshayiwe kana uchingowana chikafu uchiwanawo mune vana vangani kona mune vana vangani ndine vana 5 vana zvekuinda kuchechi zvakatanga gore ripi izvi zvekuenda kuchechi ndikati tofika zvane makore kubva 2012 asi kwanga kuri kune imwe hayo chechi yataimboenda imwewo asi chechi ndoreva kune iyoyi chechi particular tikuda kutaura nezveparticular chechi iyoyi 2017 akasvika murume wako akaziva sei chechi 2018 yatanga kuenda ko murume wako akaziva sei chechi iyi kusasvika azoendako aishandawo shamwari aishanda nayo iyi munhu ari related kuna pasta saka aingosherwawo shoko achingosherwa shoko handiti saka ndokuzongosvikawo kungotiwo ndakuuyawo kuchechi ndokutanga kunamata alright saka maenda kuchechi kuya paya zviri kufamba zviri kudii saka iwewe nevana vako 5 aya tikuda kuti vanhu ngatitinde tichidaro wati pasta unoona kuti vanopiwa mari iwe mari haupiwe nemurume mari zvekudya zvese zvaunoda zvese izvozvo newani yekuti uchinziwa iwe unogara naye munhu anoatoafonda zvekuti vakure zvekugara nazvo mari yekutogara naye asi ayewo haupiwi kukontrolawo hameno handiziwo imamba menyu munombogara pasi muchitaurira nemurume wako kuti muonesane kana kuti iye just because iwe wakazvara kuvana vako 5 uri pamba hauna chaunoita hako iye ndiye anoita zvese haudzirwi izvozvo manje hamudzirane kana zviri zvimwezvo pakatombosvika time yekuti hautomborungwi neanything saka uzonzwawo dzimwe nguva pamwe kana zviri zvimwe unogona kuzodzwa zvaitwa asi kana zviri zveizvi zvevakadzizve munhu haachatongokudzi nekuti zvinezvi unenge watongotsikadzira kuti handikana kuzvinzoenda handizvide saka munhu anotodecida kungoitawo ari secret akadaro right saka iwewe murume wako anga ari kuafrica kunoku handiti izvozvi kana toti achiri kuafrica kunoku kuti uzoziva zvaitika izvizvi kuti baba vanenge vatora mumwe mukadzi kuvapiwa mumwe mukadzi napasta mwana wapasta apa wakazviziva sei ende zvii zviri kuitika presently like now what is going on munhu akataurwa ega
kana udzake dzakangotango last year izvozvo munhu paaingoti ndoda kuroora ozongosvika pakungokutaurira kuti anongozodzoka akutaurira kuti ndakaenda saka ndakavataurira kuti ndoda mwana wavo saka vakabvuma saka otozoona kuti munhu anopota achitotaurawo pamafoni ari mumba munhu akafara ai munhu anenge achifara kwete zvekutamba bcause munhu anenge adiwo nemusikana hapana zvaungazviti asi iwe ungoitaona kuti munhu ari kungofarawo zvelife yake iye zvine zvichifadza iye not iwewe saka uri kuti mira kola uri kuti iwewe murume wako mira kola uri kuti iwewe kana uri mumba nemurume wako muri tukunyika yamunogara iyoyo murume anenge achitotaura nemusikanawo iwe uripo mwana wapasta mafirst days chaiwo wainge uri kuti ukangoti nzve unongonzwa kuti munhu anenge achitofona achiita achitaura kana paunozobudikirawa kana munhu anongogona kungokata saka uzosvika wazongoti zvese ndoita se ndiri kuzviziva kana nyange pamwe unotozodzidza kutorekodha ungoti chete gajeti racho randairekodha naro zvinhu zvachona rakabva rafa ndaitomborekodha mamwe mangrikini mamwe macalls aiitwa ipapo iwe uripo ndokutozo kuti saka shuwa ndaigona kuti ndikwenda ndozonzwa mauya achona anenge achiitwa saka munhu anotodana nemunhu saka munhu kuzi azoprotecta munhu akachiita mude kuramba kuti asi zvemakuwa akakutaura kuti ini ndamupuwa musikana munhu akaya achitaura ega kuti ndamupuwa handiitika ende atotaura nyangwe kana ndikada inini handitadze kupuwa ende paatoenda futi paatopuwa after apuwa kudaro aona kuti zvinhu zvacho zviri kundikonzeresa neni nekuti ndakachema zveshuwa ndakarwadziwa ndikati asi kundidaro shuwa woenda unoita nyaya yakadaro ozongoya uchindiudza kuti wakapuwa mukadzi wakapuwa musikana kuti makutodanana vanopuwa mahara here vakadzi ava vanopuwa mahara here kana kuti vanoroora havapuwe mahara ndoroora kupuwapo kungototi kutaura kwatinotaura kuti kupuwa kubhirwa kupiwa permission yekunzi munogona kudanana vodanana kacertain period kamudanana ozotonoroora saka mwana uyu mane makore mangana ari kudananiwana wekupiwa murume wako uyu namufundisi wekuda kutowanikwa 21 yes murume wako ane makore kumachii tingosatatako exact makore kuma 30 here 40 50 ari kumakore Israeli mwana wake kai Israeli mwana wake iri saka iwo wazvibata zvinhu ndozvikuitika izvi samufundisi wenyu mose wakambotira kuva approach here kuti naye mufundisi ko zvizvoitika mwana wenyu akundana nemurume wangu panopamba imi munondiziva tinouya kuti tiri mhuri takadai zviri kufamba sei pakutanga murume chaenda akatomudaro ndakati ndoda kumabvunza inini ndainzwa kusununguka kuti dai ndavabvunza kuti andishuwa maona here zvichiita mufundisi inini hangu ndisina kupataurwa kuti handisikuita handisikumirirana nazvo kanzi zvinondinyadzisisa chokwadi inini nditaurirwa kuti iwo unotaura nawe yaunoziva kuti vakadzi avabvumirwa kutaura ndomuromo wandakataurirwa nzi vakadzi havana chekutaura vakadzi vanofanira kugara vakanyara panyaya idzi saka iwo hakundinyadzisa saka ndakangofilawo kuti zveshuwa ndiri kurwadziwa shuwa saka nyaya yacho ndoiisawo kunaya ava mufundisi ndenawo kuti ndaimbotaura nawo pane nyaya dzese hapana kana musi wavaimbokuti vanokugadzirisirawo nyaya yako kana 1 ndakabva ndasvikawo kurama ndikabloka nhamba dzavo saka kuti ndichizodziwana handina kukwanisa kudziwana ndokuenda pamessenger recently ndokunovasira message ndikati mufundisi ndaiziva hangu zvese zvamaita nguva yese ndazoona kuti kwazvaienda ndaingozviti mupfungwa dzangu zvinhu izvi zvichasvika kupi but ndazoona kuti ndokwazvaienda kuti maingotvetiranawo kuti uye aiziva zvaakawandira uye aiziva zvaakaita zvaakawandira well ndazviziva asi ngaita imba yangu ndomashoko andikataurira chisiwayo saka muchechi umu munonzi vakadzi amubvumidzi kutaura chinhu mukadzi wabvumidza kutaura sezvandatoita izvozvi ndinenge ndatongova enemies ndatoita izvozvizvi ndatongo munhu wemunyika like vanhu vese nekuti ipapo ndopanongoparidzwa rechokwadi chete mutsi hakuna shoko rechokwadi saka handizivi maybe ndine ndiri wrong or handizivi saka isusu tiri kunzi tinoita ichonzi tiri vanhu vemunyika so saka panogona tongonzi afundwa nevanhu vemunyika atongowo munhu wemunyika pfungwa dzamugara ndedzemunyika saka inini I got to point yekuti ndakaisira musikana message ndo pane nyaya inonetsesa ndakaisira musikana wemessage ndikamutetena zveshuwa ina handina ndinobata kana chandinoita nekuti dai ndine zvandaita shuwa murume angasvikira kundiitira zvinhu zvakadai kuti anodana nemunhu nguva yese madiro achidi handiti ndichingotaura
asi zvisingachinjika nachinhu. Ndakangomuthreatena ndikamati iwewe Shalom ka ndakambokuudza kumashure uku ndichiudza through sister yako kuti siyana nemurume wangu. Saka ndakukonfronta Shalom wacho but ndazosvika kuti ndimuudze ipapo ndarwadzikanwa kunyatsozotsa kurume ndokwaari kutonyatsoti arenda. Saka ndozviri kuenda kunoitika kuti vari kutonoonana zvakangondibata ndobva ndabvisa meseji yandikati iwe Shalom uchapenga kupenga kwokunhonga mapepa nemuromo chaiko chaiko ende ndairwadziwa ndiunyepa ndamutaurira izvozvo but handauziva kuti nyaya yacho inosvika ikoko yadiscusswa yotonzi saka mukadzi wenyuye kuri wati anobata-bata ka mukadzi wenyuye pamwe makatongororo zvenyu muroyi izvo mira mainini uri kuti iwewe wakakonfranda musikana uyu mwana uyu wamuona pafacebook ukamuinda kumeseja kana kuti ukawatsvaga namba dzako ukamusendera meseji kusiyana nemurume wangu out of anger nekuziva kuti murume akaenda ari kuno kuafrica aenda kuafrica akachikomingeta newe here murume uyu panga ari kuafrica kwaari kuno kuafrica ari komingeta newe here communication yanga isimbo communication yenguva yese kana kwanga zvingori zvimwe zviya zvengoti akangoti anongoendawo pongotaurawo ngoti muri seiwa ikoko zvotongoperera ipapo kana asingadiwo ndizvozvo okurumidza kubva futi pawhatsapp pachona pafoni. Saka kana achisvika kuZimbabwe anofanirwa kunge achigara kupi baba vekwako kwapastori kana kuti kumba kwenyu? Aiwa kumba tinemba kwaanofanirwa kunge achigara kumba. Saka anga achigara ikoko here? Ikoko kana angatori nekumwe kwaanga achigara singazozoti kupi handakudza kuti pamwe akadopuwa rumu kwapasita aingoendawo zvake achingozoendawo kumba kunogarwa chaiko aikuendawo zvake but handizozoti kumwe ndekupi kumba chaiko chaiko akangosvikawo musi wekutanga ndokwakune zvinhu zvake akakuenda nezvinhu ikoko nemabhegi ikoko but ninokupi kwanga kuchizoti anozongodzimawo foni yake uma5-6 ninozongota nhasi akadzima foni yake uma5-6 next morning inozobatsiwa haibatsiwe next morning inobatsiwa masikati time dzekumasikati 12 right. Saka uri kuti iwe wataura nemusikana uyu kuti siyana nemurume wangu out of anger uchapenga chiteni zvauri kuita uri kutaura kuti musikana uyu mwana uyu akanoudza baba vake nemuboyfriend wake anove murume wake kana kuti toti murume wake wechimwe hameno kuti ndathreatenwa newe nemukadzi wako? nyaya yainautaurwa murume asati asimuka kunoko nyaya yakazonirirwa kunzi asvike ikoko ndobva yadiscusswa nyaya yacho saka iye akazondiudza in brief nyaya yake kuti ini ndakasvika kuno ndakarwara nenhau yekuti iwewo wakanga watuka vanhu saka iwewo uchafanira kuuya kunoko ugadzisa nyaya dzako wozona unganditukire munhu waMwari kuti wakandidzikisira kunditukira munhu waMwari akadai nemhuri yake yese yawakatuka mhuri ezin sister hombe yemusikana uyu wandakati inini handauzoti newe uri part of nyaya idzi akanditi inini handina chandotaura kumba kwedu nyaya dzinotongwa nevanhu vakuru saka ini ndakazongodecida kuti ndoya live nekuti handiti dzotongwa nevanhu vakuru ndikati fine tichataura nevanhu vakuru tongopedzera nevanhu vakuru just because vanhu vese ava havana kuresponda kwandiri uye akatozongorespondawo akaresponda zvanezuro all along pese apa pandakataura zvese zvandakataura pasingarespondi kana kudii pakangonzi musiye itofesa murume wake saka indaidawo maanswers kubva kwavari kuti why vari kudiitira zvinhu zvakadai saka ndatadza kuona maanswers. vakomana pastor Andrew Chatimaka uri munhu mukuru iwe Andrew Chatima kuda kwashe anonzi kuda kwashe Chatima iwe paBelvedere apa saka izvozvo murume akasenda meseji zvikanzi gara watogadzirira uri kudzoka kuno kuZimbabwe uzogadzisa nyaya kwai ugadzise nyaya nani iwe? nyaya iyi pari trick handina kutaurwa ndinoda kuenda kuna pastor ndakandifanira kuenda kumba kwedu wakanzi wakurambwa wakuenda kumba nevana 5 kuchiuya pasi kuchiuya uyu refresh iwe wapera panona kaka washandisiwa zvara vana 5 hausisina basa wangove saga wazanotorerwa 21 years handika kuda chivhijini kuda hachisi hameno ndo chakunzi chichiuya chipinde mumba muchichizvara zvevamwe vana 5 hanzi inini ndiende kumba kungonoona vabereki ndichivaudza handizoti chii chakarongwa because ndatongosensa kuti pane danger because navangu ndinofanira kungoenda kuvabereki vako unovataura ndo zvawakaita vachazotaurawo zvavanotaura kana vachisapota izvozvo that means
vari wrong, but kana vari vanhu chaivo vachakudza kuti maactions ako awakaita ekuthreaten namunhu uyo akashata, ungafika ukasimudza muromo kana uri mutenda ufanira kudza mumwe munhu kuti uchamupengesa, ukangotaura word roro vanhu vesiva kutongokona semuroi. Ndikati sure. Saka ini dai ndakamuti ndomisa demo wainditi ndiri mhonda nditi kana dai ndakandokudira mafuta ndazvozi zvinhu izvozvo zvinhu zvinototaurika zveshuwa munhu achida kurakidza kuti munhu hakuna kwaunouya, kana ari murume wangu ndichabona kuita zvese, but ingori wei yekutyisidzira munhu kuti munhu gara waita se wagarira ikoko iwewe. Asi ava vakadhisaidha kushandisa mashoko acho iwayo andakataura, andina kumaramba, ndakatomudzawo zveshuwa ndo zvandataura, asi handisi kugumira ipapo, ina handisi kuzochinja, ina handidi ende handisi kuda kuti unzowaroora ikoko kana kuti waroora mumwe mukadzi. Saka kubva zvamapinda muchechi naikola mukadzi wokutanga here kupiwa murume wako kana kuti pakamboitika zvimwe kumashure asi zvikangozodiwo kana maybe hazvina ndezvokutanga izvi? Zvekumashure hazvo, kumashure zvinogona kuzonetsa, asi izvozvi zvaizvezvizvi ndowatingatongotaura. Okay, saka zvekumashure ngatisiyane zvichireva kuti maybe matauriro awaita kwakamboita zvimwe asi zvakazogona ngoti perei, no problem, right? Saka chechi iyi, asi isemu chechi iyoyo yaitikira zvese izvozvizvi? Saka zvichitoreva kuti baba vekwenyu ava vatodhisaidha kuti marriage ngaichipera? Ivo zvavanochiita manje matauriro avo vanokudza kuti isati kudziri kuti ramba mudzimai wako, asi kana mudzimai wako adaiso isusu hatitenderane nazvo kuti ari kumhura shoko, like izvezvi nechinzi kuri kufight against the word. Saka ivo vanenge vachitotaura kuti wese anofight against the word hapana zvaanozombobuda nazvo, zvinongoreva chete kuti uri munhu wanguva like word. Kunoverengwa bhaibheri chechuku? Shoko raMwari. Kunoverengwa bhaibheri? Chairo irori. Vanenge vachiverenga papi? Pai? Pekuti zvaradai muwanda semuti chegungwa. Pane mavhesi ese. Asi pakuzointerpreta ndopavanokwista handiti? Ndinongoperera mukungotaura kuti zvinhu zvakawanda zvinokriticize vakadzi, zvinhu zvakawanda zvinongonobata kuvakadzi. Nongonzi mukadzi benzi ndiye anodaiso, mukadzi akadaiso, mukadzi anoteerera zvataurwa nemurume wake ndozvaanongoita. Kana zvikangonzi murume akadaiso akati nhasi ichi iwo unongoti ehe. Saka ndozvanenge vachida kuti ungonyorowa wakadaro uchingobvuma zvese weda zvaunoda zvosingade, unenge uri munhu ari right, kana wangodaro chete uri mukadzi ari right. Bhaibheri rinoverengwa sezvariri, but pakuzointerpreta paipai ndo parinotwistwa, ndo parinotaurwa zvavanoda ivo kusuta zvavari kuirarama ivo. Handi maona. So iwe kola, right, let's go kwauri now that uri kunzi izvo dzokera kumusha, that means divorce kai takuda kuprepare iwewe kuri kunzi divorce dzokera kumusha kwenyu handiti kwave namainini vaveko handitika iwe unogona kuzonoritira vana 5 here iwe pachako akazvimiririra. What do you know, what have you done mukati muupenyu hwako, like what kind of level of education do you have? Handina zvandimbonokwanisa kuita, endakagumira O level. Why? Because iye akanga amboti ndinoproceda, but hapana kuproceda kwandakaita nezvakazongoitika mumashure macho zvaakanga abatana nazvo zvimwe zvakamukanganisa kuti azoita plani yake akanga ataura kuti achandiitira. Saka indiniwo zvanguwo, that's why ndichingotaura kuti pano ina handita se handibvi, because ndinofilawo somehow kuti life yangu yakatodestroyekawo, past yangu iyoyoyo yandingadai ndakatoitawo something ndakatadza. Saka ndinongoramba ndichingotaura ndinotongoramba ndiripo, because ndakuitira vana vangu, handina zvandogona kuvachengeta nazvo. Okay, saka iwe haubvi papapa? Handibvi, because vakawanda dai vari vashoma maybe ndaitaura kuti hazvina basa, ndinoita walk away ndoenda ndinotanga hangu life yangu patsva ndichiita something chandinoita kuti ndivariritire, but vakawanda handikwanise kuvachengeta. Haasi violent here murume wako? Aiwa, not violent zvekuita izvozvozvo, but tobvunzira kuti pano iwewe ndobvunzira kuti paanosvika uchitaura tina ini sezvauri kuti iwe pana handibvi, uchimudza kuti iwe shamwari pana handisi kuzobva kuti azogoni kuzvuzvurudzira akakurova. Izvo zvahandisiziye zvangu, handisiziye zvaizvezvi ndikuti akatotsamwa pamusoro penyaya like pakutoya palife iyoyi kuchatongosimudza futi mamaproblems. Saka hamira, saka ungoti chawai hapana zvandingazviito, ini ndiri kungotsvagawo kuti nditsvagewo help yekutiwo vanhu vakadai so tinoita seo kana ndasangana nenyaya yakadai so, kuti kana waona kuti chechi yakadai yapinda pakati, because inini
ndiri kufilawo kuti chechi iyi kai yanyanya kupindira mukati melife yemurume wangu, kuti murume wangu akutadzawo kuitawo munhu wekuti anondinzwawo. Saka marriage yedu yatongowo kutoti yakangohenga so patambo yekuti munhu anenge asina basa newo, kusvika iwowo wakuudzwa nemurume wako kuti unoshamisira chii, kufunga kuti kuya kwawakaita kunze kwenyika unoshamisira. Saka ini zvinotorawo kufunga kuti asi ndakudzarwa nekutiwo ndiri munhu asinawo chaanoita mulife make, kuti kana ndakudzwa ndoshamisira pane vamwe vanoshamisira, arakidzwa vanoshamisira, of which hapana chavambodzidzawo futi kudarika kana inini nenhau yokuti vari kungonzi vana vapasta. Right. Msikana anonzi Shalom Chatima, handiti Shalom Chatima, baba anonzi kuda kwashi Chatima. Guys, hakuna here vanotamba pa Facebook apa na Andrew Chatima awewe ku Belvedere. Handiti kana kuti na Shalom Chatima muvadedze muti muri kudiwa ku live kwa mabloka ku WhatsApp munhu angachitaura nemi kwai chiuya ipa live straight, because ticharamba tichinavo, ticharamba tichitozopuma ngona tichenge tichiposta mapictures avo kuti munyatso kuvaona. Handika tichida zvichida pamwe kudai vanenge vari comment section kana kuti hama dzavo dziri comment section, kasi naye hama kana muri comment section kana kuti vanopinda chechi iyoyi kana chechi yakuzosvika pakadai so munonzwa sei, kana pastor ungadai muri kutorambidza kuti chechi mangu barika no, because barika moto unopisa zvamunoziva imi kana muchiti muri mufundisi futi haisi church, it's a cult yamunopinda. Takuda kuchukudzai shoko raMwari. Handika shoko raBhayibheri, shoko raMwari rinotaura kuti hanzi murume uchava nemukadzi mumwe chete. Handika uchave nemukadzi mumwe chete, mukadzi achava mukadzi womurume mumwe chete. Handiti so ina ndichiunderstand kana muchiti imi mushora vana venyu iwe kuda kwacho Chatima uchida kunopa umwe murume kuti tora mwana ushu, because ione vana vako 30 vawakaita 10 20 30. Handitika vawakaita nevakadzi vako 5. Handiti wakatidza life yako iwe wakuda kudya mari nevana right now uzati murume womukadzi uyu ari kunze kwenyika. Handika kuma countries kwari kuko kuma Egyptian countries kwari uko, handiti wakuda kutsvaga tiketi rekuti mwana wako akwirewo ndege ainde kuma Egyptian countries uko. Handika wakudya mari, wakuda kudya mari yemunhu ine chiuno ukopo. Handi vana vako vana vadiki wani watadza kutsvakira vana vako here vanhu vari single. Saka chechi yacho yakadaro vanhu vanouya sei chechi yakadaro yekuti inoparidzwa isatoziva mufundisi bhini. Mufundisi ndobasa rake rekumirira kuti vana vesangano vakauya vachinesana vane maproblems nemurume unovagarisa pasi and you cancel them. That's what we know. You cancel them. Wava cancela, wava gadzirisa. But iwewe kuda kwacho Chatima wapindira mukati meimba iyi. Handika waputa imba iyi. If anything is going to happen pamukadzi ushu, handika ari kuchema uyu kana pakatika hovhiyo kana kakufadzona kadi kuda kwashe will come for you, because ropa remukadzi rinenge riri mumaoko mako ndiwakonzeresa izvi. Indirigani kugara ngozvitora ipo pano pachena. Handimaona kuti akogara aziva kuda kwacho Chatima will come after you and hauzorori and chakushaisa muhope, chakushaisa mukana pano. Let's hope wakasimba, nokuti kana usina kusimba change chizokuisa kuma Metro zvakare, change chizokuita kuma newspaper kwenyu kuZimbabwe kuti unyazoziva kuti zvauri kuita izvi it's wrong. Ndeipi church inonzi End Time Messages Marry and Divorce? Makaione pichichi yakadaro guys, inotodzi End Time Messages Marry and Divorce. History rudzi, it's a cult that ndofunga unotora nezvikwambo zvako zvaunoshandisa kuroya nazvo vanhu. Varume vakatova brainwasha. Ndofunga muchechi makazara varume handiti vanambowanda vakazara kungoti ihama ndiro dzakanyanya kuzara kungoti wose kuti vakwasha chichichi hamuna vanhu vakambonyanya kuwanda vatingataura kuti vanhu vakanyanya kuwanda. Saka vakwasha vake ndinoda kuziva kuti alright vakaenda iwa murume wako haisi hama yapasta, murume wako haisi hama yapasta, vamwe vakwasha vake vari muchechi umu ari kuvapawo here vamwe vakadzi muchechi umu. Tinoda kutangira ipapo. handina kunzwa ipapo. Iwa handiti murume wako haisi hama apuwa mwana wapasta kuti aite mukadzi wechitu wati munana vakwasha varimo. Handiti vakwasha vaka vari kuvapawo here vamwe vakadzi muchechi umu. Pavakwasha vake handina wandaona ane mukadzi wechitu. Saka iye ari kuprotecta vakwasha varasisi vake. Handiti ari kuprotecta varasisi vake avasiri hama ava ndovopiwa vana vavo. Zipasta iwo uri tsotsi, mufundisi tsotsi uri pavha yekupedzisira pasta iwewo apa ari kuzvitira kuti adle mari yevarume venyu. Adi kutanga apa vakwasha vake vamwe varume vanasisi vake vamwe vakadzi toziva kuti ndio mutemo womuchechi imomo. Ngambotanga apa vananhingikira vakwasha vakava kuti vakwasha vana varume vanasisi vangu ndauya nevakadzi ava. Handitika chiitorai muti tututututu toona kuti zveshuwa iwa vakwasha varume vevana vasi varume vanasisi, hakuna anasisi vake ivo varume vevana vacho ivavo. Alright, ivo varume vevana vake. Alright, varume vevana vake ivavo ngachiuya kana vamwe vakadzi avape
vana vake vainde pabarika auye nezvinhu zvana zvechidiki ati mukwasha wakarora mwana wangu iwe asi chechi yedu inoti mumwe mukadzi uyu ndauya nekuzokupa tiona kuti zvinoita here vanoti choice yako ka unouya wega saka manje ane weakness yake ka anobva aendo ega ende paanoenda because like ipapa akabva togarwa naye pasi akangoudzwa kunzi inini ona vanhu zvavachanditaurira because munhu akangwara watechidhila naye ambva agara ataurira munhu zvichataurwa nevanhu handi muri kunzwisisa zvikanzi vanhu vachanetsa because vachatanga kutaura kuti vana venyu makuvapa kuvanhu vanenge vakapfuma muchechi ndo hamakupa vana venyu asi mimi hambana anenge achiziva kuti mauya mega kuzokumbira ndikuda mwana wenyu nhingi hamaona manje pari triki zvekuti ipapo saka ini zvondoita ndotumirawo kana kuti ndikati chiko kana ndikati kudiko chiti hazviiti wati vakwasha varume vevana dei vanga vari vasikana vane varume ndikati ndotumirawo somebody anoti kuti ndodawo kuinda pane ndotumirawo musikana mukwasha wapasta nyenga iwoyo muiti vakadzi tutoona kuti pasta anobvuma here amen vanenge vachingoti kaitisi yake uye hadhiservi kunzi pasta futi uye hakodzeri kunzi pasta vanhu vamwari vediweka tiri kushoresa mwari tichidaro uye haasikodzeri kunzi pasta uyu ngatingomutii kuda kwasha hakuna mufundisi akadaro hakuna pasta vakadaro kunotonamata muchechi kunamata munotokunamata chekunamata cheku cheko ndizvozvozvo haungatotauri zvako zvese zvimwe zvaunogona kusangana nazvo but nhau yekuti wo unenge uchingoona kuti panapa ini ndadzvanyirirwa ini ndosaka ndangouya kutaura kuti kudzvanyirirwa chaiko ndokwanenge uchiona saka vakataurwa ipapa asi vari kutofilawo kuti vari threatenedwo kuti kana inini zvikatongobudirirawo ipapa apaka vari kutongozwa kuti vamwe veduwo varume veduwo ka vatotarget ndo vatova next because varume wacho vanenge vakutotiwo saka zviri kuita right ndabhulokwa kuwhatsapp hangu asirega ndimbozama kufona direct timboona kuti ndobhulokwa here kudirect ku ndimbozama kufona direct kuna pastor timbotaurirana kune mukuru wekautu timbonzwa kuti ari kuti chii varume nevakadzi kana muri kupinda chechi dzakadai soka tizai neupenyu hwenyu tizai hakuna chechi yakadai kati hakuna chechi yakadai it's not up to me to judge but vakomana hakuna chechi yakadaro zvimwe nezvimwe tinganyepera naiduka chechi yekuti hanzi marry and divorce 511 hatidzidi muno muchechi munozotinetsa mangwana mai nezvipepa zvenyizvi ani maona munomu munoitwa inoitwa munomu asana mbona zvakadaro inozati mwari vajesu vakapinda neshamu mutemberi mushure mekunge vaona mutemberi muchiitwa ufeve sehou huri kuti kutoitwa muchechi imomu vaona muchiitwa ufeve muchitambwa makasi vanhu vachitengesa mimba yemwari jesu vakagumbuka vakatora nhikiri vakamhanyisa vanhu vanga vari mutemberi vese kuti budai ino imba yamwari ndeyekunamatira haisi yekuita izvi saka uyu ichechi rudzii zvakadzingirwa vanhu muchechi ndo zvaari kutora iye achiita muchechi kwake kuti uyai muchechi tikupe vakadzi vaviri hakuna chechi yakadai saka ndokumburombo kudonedza ndimbotiraya kufona kuti ndifonere nhikirikiri pastor ava direct kana tifonere mwana pastor nda namba dzavo mwana wavo directiwo kuti mwana uyu anoti kudii sezvo andibloka right guys zvotoita nezvekudai regai sweat the shot timbovaudza idu our peace of mind pastor nirai hai chechi idzi okay Thanks, Kay. The number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Right. Phone haisi kupinda rikaiti try zvakare toni.
number you have dialed is not available at the moment. Please try again later. Right. Saka number is kupinda ya pastor zvandakuita ndakuda kuvhurira imimi madiaries kuti mufone. So because in iPad yandinoshandisa kuita live yanga ichinetsa, now ndause phone anditika yes chiedza samboko. Now ndause phone yamunosifona yaya ndo yandashandisa pa WhatsApp. So inofona direct chat andika pa WhatsApp aite because ndiyo yandikushandisa. Saka iko zvino zvika number ya public ye WhatsApp ya ndo yamuri kufona nhasi. And tibatsire mwana uyu mningina. Mwana mdiki ane 34 years. Right. Number dzekufona nedzidzi tibatsire muningina ushu. Nekutaura maviri matatu kuna kuda kwasho. Right. Right. Caller, hello. Caller, hello. Hello, Smell. Yewe imasi. I was married to such a church. Okay. I was married into such a church, and the thing is, you can't correct it because it's part of the doctrine. Yeah, church yacho, but it comes back to your relationship yako iwewe ne husband yako. He has to decide whether he wants to marry or not. It's unfortunate because the Rodakazi in such sectors but like in it, my husband, he never married another wife. Even his father, actually bishop, and he's totally against it. Even though I'm in church, but since Kola aine muchato, like isusu tese tine muchato, akuna mukazi anogona kuyamba bake because iye ane muchato. So the best she can do ndezvekuti murume akati ada kudivorca, and since iye asina mari, anofana kuti vochiita dzichisapoterana yochiitwa zviri pamutemo, zvinhu zvese oita divorce yake zviri pamutemo, owana a share from that marriage zviri pamutemo. Hapana zvokumutyisidzira kuti anzi muchato haushandi. Chokwadi ndechekuti muchato unoshanda, and vanozviziva. That's why even the husband, the pastor vachigara vachishora muchato because vanoziva kuti kana munhu aine muchato ane upper hand, and mwana wavo haakwanisi kuchata unless muchato iwoyo watobrekwa. Saka the best she can do kuenda through divorce court, order a fair benefit of what she deserves, kana kuti ogara zvakadaro. But I wouldn't advise her kugara zvakadaro because even isusu vakadzi vakarorerwa, vamwe vakadzi kuchechi kwedu they complain. Saka izvezvi isusu kuchechi vanhu vatori in a process yekucorrecta the constitution yechechi kuti tonzi from now murume one mukadzi one. Vanga vakatororawo kudhara, they can stay like that, but isusu kune vechidiki doctrine redu riri kutocorrectwa, and it's totally unfair. I really feel for her. Saka apa miracle. Saka apa muri kucorrecta Bible rap. Sisimeli kutaura chokwadi ka ini ndakazvarwa Pentecostal church. Kunyatsozvitsvaga chaizvo muBible vhesi inoti murume one mukadzi one ka atiwani. Aiwa iripo kola. Iripo Corinthians chapter iripo. Tikatsvaga tikaita sei kutaura chokwadi ndecheko ndekuti kuroora mukadzi two kana mukadzi one tichizvitarisa muBhayibheri. Justification yacho unogona kuishaya, asi isusu zvatakaita semadzimai kuchechi takataura kuti kutaura chokwadi zvirwere zviripo, and it's not like vari kutora vakadzi two sezvazvaitwa kudhara, because isusu from the foundations yechechi vaishandisa according to tradition yeZimbabwe zvanga zviriko zviya chihure, vanhu vanohura vopitisana zvonzi ndakurora mukadzi wechitu. It's not even the proper way barika inofana kuitwa chaiyo. Saka the only thing that they naikola kuti kakubatsira nekukupa ivhesi yacho yoyo inoti mukadzi achawe mukadzi womurume umwe chete, murume achawe murume mukadzi umwe chete, munozoti munondipei? Dipei andokusenderai ndokupai. Ini ndiri kudaro because I was one ndakazvarwa Pentecostal church still. Ndichakupai kola. Aiwa ngatige kuita naro. I will give it to you. Mira number dzako aiwa, it's a foreign number.
ise foreign number dzakanaka saka ndichangokukandira ipapa unyatsokuzvionera. Indeed, I was totally against it, but kutaura chokwadi, there are two sides to the story. Because vanonyatsozviita vacho vane majustification. Because iriko iri kuna Exodus inotaura kuti kana watora musikana unofanira kuzokurora waita sei saka it's an issue yekuti iri debatable. Munhu anongosapota side raanenge achida, but inini I'm totally against polygamy. Mazuva ano kune zvirwere ende zvinokanganisa vana. Like kuchechi kwedu isusu kune vana vakatokanganisika zvisingaiti nenyaya idzodzo. Kune vana mai vakaenda vakasiya vana vakakura vachitambura. Kune vana vari bitter, kune mahusbands ari bitter vakaenda through that process. Saka matimunonipa ngatimbomira ipapo, matimunonipa maringa privacy. Aiwa uri munin'ina wangu ngataura nechokwadi, unonipa mari vhesi ndokupa. Ngawaita declaration, ngatite declaration pamberi pevanhu kuti unonipa mari ndokupa vhesi. Ndokupa $10. Aha, newe uchifambira kuenda kundoposta $10 pamukuru panzi by Western Union, hauni kuti vanoiramba $10. Havarapi. Heya, ndiri kupa vhesi. Yeah, but what I'm just trying to say is ndezvekuti ukada kuita nharo navo from the scriptures they can find justifications azvo. Saka the only way such a church ine zvinhu zvakadaro, chinhu chavanogona kutamba nacho, chavanogona kudhila nacho i-constitution of which manje kana ari ye-founder wacho atori in support of it hazvichinjike and vanodya nazvo. That's to be. Aha, thank you Zomurinye. Mirakola. Ndanda kutosunga untra Bible rangu. Hauna kuti ndakutodayo ndichifunga kuti gara Bible rangu ndakutoda kuti ndinosumuka andiona. Une Bible rekola pamberi pako uvhure 1 Corinthians chapter 7 verse 1 to 3. Uverenge ipapo iwe uchitiverengera vanhu pano. Tukushandisa Bible rangu 1 Corinthians 7. Ubva watumira $10 yacho sha. Ndakutozowedzera yapinda pa 20. 1 Corinthians 7 kubva pavhesi 1 kusvika pa 3. Inoti zvino kana zviri zvavakandinyorera ndinoti zvakanaka kuti munhu arege kubata mukadzi, asi nokuda kweukomwe murume nomumwe ngave nomukadzi wake, nomukadzi nomumwe ngave nomurume wake, murume ngave mukadzi zvakafanira nomukadzi ngadarovo murume. Thank you caller. Anything else to say? Manje ivo vanobva aiwa caller watiwa muna wakaverenga Bible wakatsvaka iwe ngatimbomira zvavava ngatimbotaura zvako iwe pascripture iyoyo ukadzika pasi ndosati ukudza kuti inyaya yekuti inoitisikakadaro and vane majustifications but ngaasachidzirwe nechekuti hanzi muchato wako haushandi. Muchato wakola unoshanda. Ini ndine muchato hapana zvavanogona kuita. Muchato unoshanda even vamwene vangu inini vane muchato unoshanda ende isusu hatina kana kumbeta pa-white wedding. Like me when I got married tatina mari yekuti ndiite white wedding, but tichingororana ate zvarava ku the first thing chavanotokudza ndechekuti kurora mangwana chaiye mhanya kupoti. Chechi yedu yakanaka asi kudzikodzero dzevakadzi kunodzvanyirirwa mhanya ndoya unopinda end time. Aiwa handipinde end time but ndopindawo chechi inobvumidza kurora vakadzi vakawanda, asi isusu kufamily yedu ati zvarava kuinini bishop but vana vavo vese mabrothers avo ese hakuna munhu akarora vakadzi. Unoudza bishop wako kuti kwaiti kudai padiaries panapa nasimeli kwauyai pano tinyatsowisana titaurirane. Hakuna constitution yebhaya munoda kugadzisa yemubhaibheri, hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna. Musada kuramba makatsikirira kuold testament kuverengai kunew testament. Udze pastor bishop kuti kwanzi muri kudiwa kwasisimeli. Sisimeli hamusi kuteerera ndati vatezvara vangu inini ndibishop. Eka ndivo bishop kati vati ndivo vanesa constitution. Ivo havana kuita vakadzi tu, ivo vane mukadzi wavo. Asi constitution ndio vakaisa ka constitution ndio vakaisa sa bishop. Vakazvarwawo iriko, ichechi yakudhara vakakura iriko, vakazvarwa zvakadaro. Izvezvi vatoriwo in the process yekuti vangaicorrecta sei. Heya. Alright, Kola, thank you very much takunzwa. Reka timbopawo munhu kana timbonzwa mwana uti kudii. Alright, asi Kola guide anowana mari nedhivu
divorce hapana havana zvavanogomita ngaatsvage maloya amire nemuchato wake anowana mari nedivorce. Alright, zvakanaka Kola, thank you very much. Regai timbotora umwe avatinzwe. Kola, hello. Aneru Sisimeli. Mascara sei. Tisatenderera tichinyeperana, rega ndibatsire mwana wangu uyu. Tiri kurarama munyika ine hondo yakarema. Noumwe noumwe ari kuva nechitendero chake chaanofungira kuti ndo chiri more powerful than mine. Ndo chokwadi. Asi inini zvinhu zvandinoziva zviri musoko raivo Jehovha Bhaibheri ratinoverenga misi nemisi. Mwari vakati murume umwe chete mukadzi umwe chete. Mose kana marara mese mava nyama imwe. Handizvo here? Ndizvo chaizvo. Asi ndo Bhaibheri zvarakataura. Kureva kuti maanyama 1. Baba ava vazvara vana 5. Handisi kuvajaja. No. Ndoda kuti mwana wangu andinzwisise. Murume wake azvara vana 5. Ava vashanu ava nemukadzi wake vakavaka musha. Decision yokuti azotora mumwe mukadzi aise mumba avana 5. Inini handisi kuti idecision yepamwoyo. Ari kushandisa method yokuti ndo zviri muchechi. Asi mumwoyo make uyu murume uyu nguva yese yakazvara vana 5 aiva nemwoyo mumwe chete wakamira pamukadzi umwe chete. Ndo chokwadi. Chitendero chaapinda ndo chaakutora kuisa mumba make. Haasi kutora kuti nokuti mukadzi anditadzira. Muri kundiwisisa? Mai ava vazvara vana 5 havana kunzi vane mhosva yavapara mumba. Handizvo here Sisimeli? Ndizvozvo chaizvo chaizvo. Yokuti vatore mumwe mukadzi vaise mumba. Murume anotora mumwe mukadzi mumba achiti mai vari mumba umo havasi kundiitira zvakanaka, havasi kundifadza, kana kuti havasi kundipa bonde. Pane nyaya dzataurwa kwaCCTV kuti munhu anoita 2 years, 2 weeks, 3 weeks asingati haadi bonde kana mwedzi kana chii. Handizvo here? Ndizvozvo. Zvini nani ndiro rangu mumukadzi. Handizvo. Ndizvozvo. Mai vari pano havasi kuda. Kana kuti mai vari pano havakwanisi kuzvara. Havana mwana. Saka ndakutsvaga mumukadzi anondizvarira vana. Toda kuziva reason yavo. Ndeyechitendero here kana kuti ndeyekuti mai ava vatadza mumba. Mukadzi kana atadza mumba kune madzitete, kune manasisi, kune hazvanzi nanasekuru nanambuya. Ndikadzisewo mudzimai wangu pane paari kuresva. Ini handisi kuvajaja. Don't get me wrong. Toda kuedza kuti tianalyze nyaya yemusoro wemba yavo tisati tapinza chechi mukati. Iyi nhau yekuti iri kubva kuchechi here, zviri kubva pasi pemwoyo pavo here baba ava, kana kuti baba ava vakutora chitendero kuti nokuti kuchechi kuri kunzi unorai vese vakarambwa divorce marriage divorce zviri kutaurwa izvozvo. Nokuti kana vane reason yokuti vakuda mumwe mukadzi vanofamba vane reason yavo yokuti mukadzi ari mumba hasi kundifadza. Saka ndakutora uchidika ari kupfununa ropa. Kana kuti nokuti kuti chechi kwandikunamata tiri kutopuwa mhiko kana kuti takapuwa mhiko yokunzi ndatirore vakadzi vakawanda vapinde mumba. Nokuti pakuzvara vana 5 ka hausi mutambo mudiki kawo. Ndataura nechokwadi. 1 2 3 4 5 ava vashanu. Aiwaka baba ava ndavatiitire mushi. Ivo ndavachimbotaura kuti inini ndiri kungonzwa mwoyo wangu nenyama kuti ndoda kungorora mumwe mukadzi wechitu. Vochiti kune mukadzi ari mumba uyu, imimi muri panapa chiziva kuti kuri kuya mainini, kwauya mainini, inini garai ndo zviri kuchiita. Aiwa, isusu toda kutonangana napastor ava first because dei murume anga ane chishoro pamukadzi, ko pastor vanofanira kunge vachibatsira vana ava. Why vasina vakabvumidza vakabvuma kupa mwana wavo kune murume uyu? Why asina kuenda kutora mwana umwewo chero mukadzi wonje kana mukadzi ari yariro? Why akanotora mwana wapastor and pastor vakabvuma? Muri kuziva kuti chii chiri kuitika Sisimeli? Tiri kudzinganisa mhepo yakatakura mapepa makuru achibati. Baba vanoziva pavakatsika, mufundisi vanoziva pavakatsamira. Isati pazivi pavakatsamira nokuti why ndiri kudaro. Zvavari kuita hazviitwe nemunhu nje asina paakatsika.
unenge uriziva kuti pandakatsika apa nhangu pakatswinywa sei. Hapana, nhangu varume vese varimo mumukava varimo muchechi imomo. Mwari ndavandibatsire zvandichataura, Mwari vandiregerere. Chibva mati gwigwigi vakoma tiwane kuisa vamwe vanguri vanetsa kufona pane mifoni. Handei. Varume vapera kuita dhibirishi musoro yava haichashandi. Vakungotedzera zvese vanongoti engosi nepasingadi engosi. Vakatonyikwa kudhara namufundisi. Mufundisi varingoda kuti marriage dzirambe dziri surrounded mumomo muchechi mavo. Vachingoita upombwe ihwohwo. Upombwe. Vachingotora ivo vachingosanganisa vachingotora ingova chamupupuri chiri kungotendera panzvimbo imwe. Asi havasi kuziva kuti vari kuita maronda kune vamwe vakadzi vakaroorwa vari mudzimba dzavo. Vasukurirana ava mai avandiita chisimba chokutotaura nokuti kutaura kwaitonetsa kuti vataura. Asi vataura nokuti vari kurwadziwa. Asi advice yandiri kupa musikana ndeyekuti don't force matters. Usazotora zvinhu zvinozokuvadzisa mangwana iwe nevana. Because hatizivi kuti mufundisi akatsika papi chaicho paakatsika paakatsamira. Asi paripo paakatsamira simere baba ivava vamufundisi varipo pavakatsamira varipo pavakatotsika kuti isu harimbokufita kagona pakundusa. Alright. Alright, wakoma, thank you very much. Regai tipa mukana time yedu yakuita chitisiya. Yebo. Alright. Right. Kola hello. Taswera maswera sei. Inini hangu personally, I think chatinonida kufesa is face the situation as it is head on. Kuti pane chavakatsika kana kuti vanofanirwa kurayirwa kudai, inini at the moment hazvihold the water. Why I say hazvihold the water ndezvekuti kana munhu ari in a certain situation iri chaotic like this one, there is nothing that you can do unless vabengenuka ivo vega. Murume uyu ari kuzvifarira zviri kuitika, saka tochitodhila nesituation iripo kuti tobatsira sei mwana uyu. Inini zvandandiri kufunga kubatsira mwana uyu kumungwadza, asi ndine problem yekuti azviite kuti handiti ati murume ari kuZimbabwe. Iko zvino murume atari mundege kuinda kunyika kwacheko izvozvo as we speak. Wari mundege. Ndandiroda kubvunza kuti dai anga aripo murume, nyika yaari, what are the visa laws that are there? Kana achimaziva kana paine action inonida kuti iye atore akurumidze kuzviprotecta ochitora, because kana ari under visa remurume ane dilemma yekuti murume kana ati haachadi. Kune dzimwe nyika dzinoti kana uri under visa remumwe munhu akakukanzurira visa rinogona kukanzurika zvachose. Ndiyo problem yandatova nayo nemwana uyu. Ndanzwa matauriro ake mwana mainini vangu ava kuti vari kuti handibvi pano, asi ngavachingwarira zviri mumalaws ekwavari kwemavhisa ikoko, ndo zvandakuda kuti ndichivabatsira nazvo. Kuti havabvika zvinenge zvisati zvanyatsorwadza uye zvinenge zvisati zvadzimba nekuti mainini vachi. Hold on, Anzina Hussein Malunga. Sisimeli, I just got a confirmation about the pastor. It's true. Thank you, Hussein. Thank you very much, Hussein. Thank you. And Randere. Okay, at this particular moment, tinoti tibatsire mwana nekuti azive ma-laws particular country yaari kuti inonomira sei. Tingangomuti ngaajamuke, ngaaite zvakati kunzi dzoka kumusha utaurire baba wako. Pane ka-hidden agenda karipo kaanoziva kuti ma-laws emavhisa akamira sei, anoyerekana mwana uyu adzoserwa kumba achinzi akanzurirwa. Ma-Arab nations anonetsa, asiyana nema-European countries ekuti une kwaunonopotera kana uine zvinhunhwa zvako zvauinazvo, une kwaunonopotera kumarefugee emadzimai. Ma-Arab countries haakoshese vanhu vechikadzi, that is the honest truth. Handiziva hangu kuti vakamira sei ma-processes avo, but handizvioni zvichiitika kuma-Arab countries. Nekuti ndevaiva vanonyorerwa tsamba kakunzi kana wakuenda kutaundi unofanira kunge une tsamba inobva kumurume wako kuti uende kutaundi. Saka ndopandachida kuti ngatimubatsirei napo ipapo pari agent pekunzi uchadzoka kumusha kuzotaurira vabereki wake. Akatsika chii chaari kuti uchadzoka kumusha
kuzotaurira vabereki vako, and then vachiri kuda kugara mumba mavo. Hapana zvizhinji inini zvandingataure nekuti vachiri kuda kugara mumba mavo, asi pakunzi budai mudzokere kumushapa ndopandiri concerned about at this particular moment. Okay. Ndatenda hangu Ko musati mabva ipapo. Ko kuda kwashe chatima uyu wepa Belvedere opposite Selborne Primary School. Mupewo kama maviri yake mashoko ake maviri matatu. Inini kuda kwashe chatima if you are listening kana kuti uchanzwa. Church yako handifunga kuti ichurch but cult. Cult yako dai wangoita muchirodzana pachenyu ipapo mumhuri yako kana uine vana vako mana ororo vana vasikana hakuna kunovhiringa vana vevanhu vane mamarriages avo. Plus futi sisi Melika inini ndakuita problem nana pastor variko vemazuva ano vekuti vakanga vabata munhu vanomubrainwasha to the extent yekuti anokanganwa vana vake kana kuti mumwe munhu anotoramba basa angotedzana napastor vachienda kuminamato kutosiya basa chaiko kunzi ndichamboenda napastor tiri kuenda kuminamato ndo zviri more important ndo zvakaita senge kwana kuda kwacho. It's unfortunate. Handizekuti vanobrainwasha nemishonga here kana kuti I believe vanobrainwasha nemishonga asi kuda kwacho chatimaka dai vakwasha vako vakamborora vakadzi vechi2 nevechi3 tione kuti zvinokufadza here kuti vana vako varorerwa kudaro. Ndatenda sisi men. Thank you very much. Right. Kuda kwacho chatima tichange tinewe kusvikira pa next year apa. Nokuti ndiri kuona vana vakawanda vachichema muchechi umu nokuda kurya ndiritene makozi vanonga vachifona nenyaya yemutemo wako wenyama wekuda kufadza nyama yako, kuda kufadza chiri pakati pemakumbo ako, kuda kwacho chatima nokuti iwe waita vakadzi vako 5 uda kuira mugomba nevana vamwe vanhu. Hello Kola. Kola, hello. Hello. Yes, muri sei Kola? Ndinofara ngishisimeri makadii. Ndiripo zvangu hanzvadzi. Ini ndoda kutaurawo about church end time message. Hallelujah, amen. Ini ndakakurira muchechi end time message yo. Andei? Ndaitetwawo brother nemasisters but ndaipindira ku history. Okay. Toni chechi iriko yakawa kubva chechi yechiwakwa ndaitombonobatsira ukanyadzaka pachechi papo. Amen. Now ndagara hangu Cape Town. Okay. Ndagara hangu Cape Town. Mas muri kuona kuti muZimbabwe makatanga mine chechi iyoyo inotedzera zvinonzi zvabrother Branham. Iyo chechi yekubelvedere yekubelvedere yakabuda kuvanhu mapasta airwira upasta akabuda kubva kueast akandotanga imwe kubelvedere. Okay. Kutori nemuzukuru wangu kupindira kubelvedere iko. Uyo akatozera kutokwirirwa mukadzi. Revanzenyu Kola. Muzukuru wangu chaiye akakwirirwa mukadzi nabrother wekuchechi ikoko. Tikatobva kuno kuCape Town chindotsvaga brother iwavo akatama muZimbabwe mo. Murikuna iyo here iyo yati kureva yekubelvedere. Chechi yekubelvedere ndotoiziva muzukuru wangu akatochatira muchechi ikoko yakubelvedere watobva kueast. Vanhu vanogara pamberi avo. Saka munoona kuti chechi yekubelvedere ichikorrupt iri kusvibisa zita rekunzi end message original usati haubvumirwe kuti ukada musikana muchechi unoenda kundotaura kunana mudhikoni unoenda kuna pastor. Then moitwa inonzi courtship. Musikana oonekwa kunzi haana mwe mukomana here, mukomana oonekwa kunzi haana mwe musikana here, and you are not allowed kufamba muri 2 mukomana nemusikana waamucourtship. You can walk muri 3 but not 2 of you vanhu vari murelationship. Hamubvumirwe kugara mese kana kurwara mese musati machata. Ndo zvinoita kueast. Manje yekubelvedere yokai yaane vanhu vari corrupt yakusvibisa zita rekunzi end time message. Handi muri kuona. Inini ndinotonyatsoiziva yekubelvedere ndakakurira muchechi imomo bva ndiri mwana mudiki kuzosvika ndazouya kuzogara kuno Cape Town. I know every person, even muno mutare I know those people wachiri vana vadiki. Hazvibvumirwe vanhu vari kuhwanda nechechi yekuti end time message. Saka kuda kwacho chatima uyu munotomuziva ka? Ndinowaziva vanhu vese wavo. Inini ndaitoitwa brother nekugara kwandakasvika muCape Town. Kuno Cape Town yako
chechi iyo yeend time message iriko kuno Cape Town but wamwe wacho ndosangana namabrother achiditi kosepsasa kuchechi chichi but handidi kuvaudza chokwadi nekuti those people vakutora advantage kwanechikadzi hati munoona zvokuti ukaona mukadzi wekuend time message haabvumirwe kupfeka hembe yakareba kudarika mabvi haabvumirwe kupfeka hembe inoburisa ruoko pamhasurapo inofanira kunge yakavhara vanopfeka madresi mahombe havabvumirwe kurukwa musoro kugadzirwa musoro vanofanira kugara nenatural hair mukaona vanhu vazhinji time message bvudzi ravo rinenge rateta kuperera umwe wakadzi wacho bhosi vanongori amene mugezero vanoriita ungorisunga kumashure haribvumirwe kugadzira. Those are the end time message people. Hati munoona saka nyaya kutaurwa nemonasisa wokuti murume wavo ndipasta kuchiche no ivo vanhu vakutezi vakuhwanda asi vachibhilivha mune a certain belief thing yavari kuita siriyo yechechi. They are just tarnishing zita re-end time message. Of course I understand end time message pane pandakatadza kuwirirana nayo haikubvumiri kuroora musikanasirwe muchechi haibvumire barika. Inini ndakazobude mumbozi ndakaroora hangu musikanasirwe imomo bozi ndakaona zvaiitwa nevasikana imomo lot of shrinkaging inenge ichiitika mulife newanhu iwavo. Saka mukuona kuti kutaura chokwadi I'm not saying vanhu vanoenda kuchechi vakaipa but vakanyanyita too much into church they end up being stupid. Wakukontrolwa life yomwe munhu. imi makakura muchechi imi minyatsotarisana ngurai pana yagumbura yakafamba sekwepi mukuona gumbura akabuda kueastly wakabuda kueastly bhozi waida kuita mapasta wakatadza kuenda pathat position pastor original pastor wekueastly akazofa ainyura mumvura kuningi kuleku ndokufunga 2 years ago. Andikuona saka muri kuona kuti wanagumbura wesaukawa ndinowaziva personally andikuona aiwe mudhikoni but munoona kuti chechi ichechi yevanhu vanosvita vane mari and that's true kuti vane mari. Mujara wangu aitiwa mudhikoni chechi momo akazoshayikawo 3 years ago. I was in Zimbabwe takatomuchemera muchechi yekueastly iyo iye I drove from Cape Town kuenda ikoko vanhu ikoko vanozvisa pane imwe class so ukaenda kuchechi uine pick up bakiri area vanokuona ngemunhu wepasi. They have the expensive thing but pane zvandakacherechedza ndikaona kuti chechi ineka inobrainwasha vanhu pane zviri kuitika because most of those rich people vari momo mumwe ane mwana asina kukwana mumwe ane mwana ari kuri fani you don't understand them then I realized I have to step and watch kuti chii chinoitika muchechi handi munoona saka muchechi momo yeend time message hakuna inobvumira kuti abari havabvumi and haudanani nemukana usingazika nokudziori vanoiti courtship unenge wamucourtship everyone is watching your movement. Andimukona alright saka uyo munhu ari kunyepera chechi end time message ka vari kuhwanda nezita iroro they've got other belief which is not end time message. alright thank you very much hanzvadzi mafoni ari kuita kurira regaitimbodzwa regaitinzwe vamwe. Alright mafoni ari kuita kupenga nekufona apa right regaitinzwe vamwe right fonai guys vanhu vari kuita kupenga nekufona right hello hello hanzvadzi maswera sei ndiri raiti since vanhu vakawandisa nandangoti ndingofuna ndingokupa 2 minutes. Alright. So pandatanga kuna show ndabva ndatora screenshot ikabva ndanosheya mumawhatsapp group ndikati nyaya iripo kwasismeli nhasi ndeiyi saka pabva paita vanhu 3 vanhu vangu vachichema kuti hanzoni kana tikwanisa kubva kuchechi ikoko hanzi ibva tiza musaende kuchechi ikoko hanzi upombwe uri ukoko hanzi uri serious. And then mumwe wacho one ari related to the first wife yapastor vacho ivavo. Alright. Hanzi kuti pastor ivavo pavakangorora mukadzi wavo wekutanga hanzi akabva aita kuita alienated mukadzi wacho kubva kuhama hanzi haatombobvumidze mukadzi wacho kuti aone hama hanzi control yacho yaanoita iri
serious. And we can go for years tisina kumutaura nehama yedu mukadzi wacho wekutanga ye, because hanzi chechi yacho inocontrola zviri serious. And then uya netrend one year-old hanzi mwana wechi2, hanzi ane mukadzi wechi2. Ane 5 vakadzi. Ane 5. Saka hanzi mutrend one year-old uyo hanzi mwana wemukadzi wechi2. But anyway, ine nacho zvangonzi kuchechi kukanzi musaende, hanzi kupombo uruko kwanzi kutori serious. Ndo 2 cents dzanga kuti ndingokupewa hangu ndosiya hangu yamwana ndese vafone zvavo. Wow, thank you Husi. Thank you. Ndokubata kuseri, ndatotara newe kuseri. Iri bo. Alright, sharp. Alright. Wow. Yeah. Amen. Regaitizwe lo kola. Hello, Tikmeni Magadi. Tiripo Magadi zvenyu. Just wanted to do 2 things. To correct nyaya yekuti end time. Nyaya end time nechechi dzanagumbuda nechechi dzanachatima. Is an issue inenge yechicken life nechicken in. Okay. Kuti munhu Zimbabwe inotendera kuti ukatora zita nechechi kana zita reimwe kambani ukanoisa surname haisiri imwe chete, saka you cannot contest kushandisa kwezita rako yechikoro. So ava vanhu ava vakabva kumain church nenyaya yekuti waida kuita musikanzwa yavo ndobva vanotsvaga ivo kuita like izvozvi kuti marry and divorce. Kuti marry and divorce is just zita isenemu yaakapa to distinguish from the church yaakopa zita ravo, because izvozvo ndozvaitingavhumikire zvachona. So uwe ukangonzwa yane senemu yekuti marry and divorce, it really does not touch with the main church nema doctrine out. No, there is nothing like that. Right? Saka vanhu vaida kuita musikanzwa yavo neunhubu hwavo, but vanozongoita vachizoti pane doctrine nescripture, of which hapana chakadaro. If you talk to the people where the original end time havade izvozvo, but vanagumbura nevamwe vese ava vanhu vanenge, it's because in a very strict doctrine around conduct yemadzimai nevarume. Saka munhu akatyora that conduct paanonobuda ndizvezvo zvokuti munhu kana atanga uhuku hwemadzimai haachamiri. Kana vanokuma machechi avo ndo zvavanozombe jama mumazviri. Ivo wese vanachatima wese vanagumbura ndo zvinhu zvacho. Saka upombwe kuda kusatisfya maneeds enyama dzavo zvinova kungoti anytime ko ngavatsvake mamwe mazita ka. Ndosaka isusu tatirega tinyatsouya nezita rake kuti vanhu vanyatsokuona kuti chechi ipi iwe. Ndosaka ndasa neadress kuti opposite pakati kuti vanhu vanyatsonzwisisa chechi yatiri kutaura nezvayo pano. Yes. It's just like zvekuti just because they've given that surname varidzi vezita rechechi iroro they cannot go and contest. Yeah, very true. Right. Thank you very much. As long as muri kuziva kuti kwanzi inonzi marry and divorce. Marry and divorce haisiriyo yedzimwe dzatizividzi. Iyo kwa inotonzi marry and divorce. Saka iwe kuda kwacho chatima we marry and divorce ndiwe watiri kutaura we ku Belvedere opposite Selborne Primary School ndiwe watiri kutaura nezvake iwe. Yes. Okay. Ndochiuya panyaya ava vane problem. I think the main problem is kusheedza kumba. We have a very one ine sitting yakaipa. Akangodzokera kumba passport inopiswa inevisa iyo, and she will not be able to go back kunyika kwaangana. And like they are what the other caller is saying, murume uyu angotaimirwa chete kuti maybe anowanawo. That's like his wife is saying. Nyanga akatora mudzimai wechitu chiri chikafu handifungwa kuti ingashanda. Ndizvozvo. So kupiwa mwana wapasta it's not anything because pastor waona kuti mwana wangu anga akaragarawo anonokuta. And mwana wapasta hawangopiwa chero munhu, vanongopiwawo pavanonzi vanonokuta. Ndizvozvo. Ndo maitiro avo ndo matyiro avo. It's not about the doctrine yechurch, munhu akangoipawo zvake. Ndizvozvo. Ndizvo chashasho. Well said. Thank you very much Hanzvadzi. Maita basa. And then having said that, Father would want to help our sister. If she then goes back
yaariyo gareji kumba mwana wapasta uyu haanga akakwire ndege yacho akanosvika ikoko kunyika akati ndiri mukadzi wechitu nekuti nyika idzodzo hadibviroko ndizvozvo saka iye ngaramba akatika kana achiri kuda mereji yake maybe yes we thought about marriage yanya yekuti tichengete vana vangu saka akazigarira kunyika kwaari ikoko kusvika agona kuwana mapepa ane zita rake zvaakuti zvinoti wane makore mangani vari kwavari but azvigarira hake ikoko kusvika akwanisa kuwana mapepa eikoko kana kuitira divorce yake ikoko kwaari because divorce haina yekuti unoikemura uri kupi you can do it kunyika kwauri saka murume wacho she really does not need to go back to Zimbabwe kuti anoda divorce. But what I would say, murume wacho would find it very difficult to process a divorce yacho kunyika kana dziri nyika dziri strict achiti ndaurora mumwe mukadzi especially kana ane mukadzi ane muchado but kuinda kuZimbabwe it will be a mistake because anozosvikotsemurwa mapepa ake angachoita sei akazokucha sei. Wow. Thank you very much Anjadzi. Thank you. Regai tinzwe ari kuzvinzwa, regai tinzwe vamwe vanoti kudii. Maita basa nekucontribute stereke. All right. Iwe doi, you are making noise. Go and cry in your room there. You are making noise for us here. What's wrong? Why are you cheme iwe ngiri? My penalty, mwana cheme iwe. Oh. Anga chinota zvipopa imazvi hora dzanga chiona mu TV mumu. Right. Ndiani mwanga chifona hapa. Okay. Okay. Hello Kola. Hello Smendi, murisei. Mushe kanjani? Tiripo. And I chirangwa comment hapo nyama msichana Smeli yataurwa na sisi baba paningirikini. So it's like zvese zvavangashitaura is true because ini ndakamboita marriage yemurume aibva anga ari muchechi mumu. Actually I met him here mu England munomu. Saka vaipinda chechi dzanakura ini ndasingatomboziva anything about it. Saka zvese zvataurwa nabhudhi vabva vangashitaura kuti munopfeka madress akareba. He changed me to be somebody kuti ndipfeke madress iwayo uchinza unofanira kugara uine natural hair. Everything is true. Saka as time goes on ndopandakatanga kuudzwa zvebarika kuti unofanira anopfuura kuroora vakadzi hopo and iye ipapo ndanga asingatozivi kuti anga akamboroora achigara kugweru aine vakadzi hopo. Saka zvazvazotanga to come into light everything ndakupinda muchechi momo ndasinatombozivi zvese izvozvo ndobva ndakutanga kutaurwa navo nanagumbura vacho vachitaura kuti ndozvazvitoripo sister munofanira kutotedzera ndomutemo wechechi munofanira kuteerera brother haufanira kufa criticizer zvese zvavanenge vataura zvaunoita ukatambira mari ndo vanofanira kuziva kuti unoita sei vabereki wako vanopiwa mari sei and everything. That's very true. Saka ingori chechi inonhingina inoda kudzikisira vakadzi. I think they take advantage zvese izvozvo zvanga zvitaurwa navamwe sister kunzi vane zvavanomanipulata bhaibheri vachitanzi zvakati zvirimo mubhaibheri zvebarika and which I couldn't agree. Saka at the end of the term ndaona kuti I couldn't handizvikwanise ndakazvisiya ndikabva ndikati I can't belong here. Hey, samatozisiya marriage yenyu. Ndakasiya sisimeli ndakaona kuti it's not worth it because handingacontrolwe vabereki vangu the struggle kuti ndiuye kunoku ndive somebody ndotanga kupa vanhu mari zvichinzi pastor vanoda motikari kuZimbabwe you have to vashipira motikari. Vamwe mabrother aitobva kunoku achinopiwa vakadzi naagumbura kuZimbabwe kuti kune mukadzi vachiudza vakadzi kunoku vaine vakadzi. And I remember the other sister vaipinda ipapo vakatozotora munin'ina wavo futi kuti aite mukadzi womurumwe wavo. Yeah. It's just a lot zvinoitika iyo anytime message iyoyo. Saka kubva ipapo inonzi anytime tatafunga tinonzi end time zvese inonzi anytime. All right.
Okay. Saka zvese izvozvo it's very true sisimela hapana zviri kumbonyekwa. Varimo nanhasi pane vamwe vakatozongwara vauya muno muengland vakatiza zvagumbura zvacho vakatiza chechi vakati hatidi kupuwa vakadzi wopo. Vamwe vakasara vamwe vaitoisa mafevha ekumitira gumbura kuti ndikuda mukadzi nekuti anoda mukadzi kuzimbabwe votenga motikari vachitumira vachienda vachibva vapuwa vakadzi. So all those things are very true sisimeli zvese zvechechi dzodzidzi saka ini ndakabva ndangoona kuti isati ndaenda kure I can't handizvikwanisi ende nyaya dzaakubuda kuti ane vamwe vakadzi vada kuudzwa kuno kuengland vada kuita sei vaakasiya kuzimbabwe. Everything came to light and vamwe vakadzi vacho votodzwa kuti vanenge vamborara napasta vanenge vambosembliwa napasta vambosembliwa napasta so pazvakazobuda kuti gumbura asungwa and everything it wasn't a surprise to me nekuti nyaya dzisina ndakuziva simeli kuti ndozviri kuitika so hapana chitsva kana kuita sei ndakabva ndangoona kuti ndakabuda early the better ndikadai nditori paimwe situation yekuti hameno ndingadai ndisina mbonikira saka iye akazongokontinue nechechi yake hameno kuti ari kupiwo saka takangozongoenda our separate ways. That was the end of it. Wow. Yo, thank you Kolavi, thank you very much. Rekatinzo marufona. Alright, smell bye. Bye. Vakumana mufunga kuti edzinopera here guys. Mazvinzwa kwai vakadzi vanotanga assembly wana pastor ndiye anotesta first. Then vozoinda vozoinda kune kuvozopuwa vamwe vanhu. Kwanzi pastor ndiye anosembla first. Kuona kuti zvakaringana here ozopawo umwe munhu. Imi kaimi Mwari uyu denga riri kure zvokwadi nesu. Doidei, come here. Kola, hello. Yes, Kola, how are you? Hello. Yes. Hello, Sister Mary. Muri say? Yes, ini mushe tinofara. Ini like ndakambo pinda chechi then zvakazoita kuti ndibude chechi ini ndakarambana nemurume wangu. Saka waiti zvoni unofanira kumira murume wako akafa then ndokuti uzororwa. All right. Saka imeenda kurorwa murume asati afa. Unofanira kurorwa nana brother wemuchechi imomo. Kumurume nyanga atofa here. Wana brother. Aiyo. Waitoti ndofanira kuona way yekuti afeka ndozororwa. Mumirai muri kuti murume muchechi makaudza kunzi itai plan kuti murume uyu afe muwani kuenda brother muchechi. Yesu. So menzi murai muite major. Not the message of the hour, end time message of the hour. Ndikati ina ndizvibona. Hakuna chechi yakadaro guys. Saka menzi mumurai nei. Ameno. Unotoona plan. Brother vacho vanga vatovepo here vaimaida kupuwa. Mudzaka zvimwe zvinhu. Brother wacho vaisadawo futi mvana. Saka dai vaida mvana maite uraya. Vanokurongera pana umwe brother angatova interested but manje murume kuti ndiuraye angatobudawo muZimbabwe ndakamusingazivi kuti ndinomubatawo. Kola. You made my day. Kola madinakiza. Zokuru sei machima ida kuri muruma ngabude sakati bura he makashia kuzo. Makashia zati bura sei. Then anda vada. Auroro ikana murumo wako aichiri mpenyu. Saka even brother manga. Brother manga vane interest na baba. Mama tambotaura ne. By that time, it was 2015. Mama taurona mukawirana brother ava vacho vanga vaine interest ava. Vanotokufugamisai pane chimwe chinhu so kuti mutaure.
saka makatomuti matopfugama ini ndakapfugama because ndaida kakuti ndirorwe ndikaurise kaex wangu but wakati hazviiti kana iri mupenyu. asi kona hey saka makatizosiya dii makazodini chichiyoyi ndakasiya and apa haupfeki matrauzi haapfekwi, hauisi makeup, haurukwe musoro, unopfeka masketi, hauisi zvese ana makeup zvese izvi no unongorukwa mabhanzi ako natural hair. zvakaoma saka makazorogwa here ndichingori mubvanana amusati marogwa handisati ndarorwa asi hangu ndichazororwa hangu hameno but noti kuchechi ikoko. Aiwa ndakasiyana nazvo. makatiza makaita zvakanaka kona makatiza mamuchauraya munhu. This is what I went through pendakaenda. Zviro zvamamukunziurayai munhu dai muri kujere makatobatwa makatoenda kujere izvozvi makauraya munhu makatogona mukatiza mukasiyana nazvo chechi zvakaoma. Wangatobudawo muzimu kuchada kutoti kuti maybe let me try and be nice ndoonawo matricks ekuti ndogona kubata todzvanya munhu. Saka iye brother akanga achida anga interested uyu haana here kuti ndokubatsira kuti mupfudze murume uyu. Aingoti hazvinetsi zvinogoneka but izvi unonga inini ndikazviita it's not a thing because inini ndiye akanditadzira because iye ndiye akatadzira inini saka inini ndinonga ndichida kuti ndirarame life yakanaka kuti hazviite kuti ndirorwe iye ari mupenyu. Mwari haambondiwo indisha. Yeah. Haya. Thank you very much Kola regaitinzwe vamwe. Ndakatozviona kunga chokwadi kunga hazvina kana basa you know. Zvakaoma. Alright Kola, thank you very much regaitinzwe vamwe taundi kudiwo. Kuda vachauya vamwe vakanga vachinziurayai timbonzwawo nyaya dzekwana kuda kwashe chatinda chatimba. Zvepadairis nazvikwenewa ibi. Yeah, paya padairis pane vanhu vapo zvokwadi. Haiwa. Kola hello. Smiley. Maswera sei? Maswera sei. Taswera. Zviri kuitika pasi pezuva zvakawanda Mwari. Zvakaoma. Zvakaoma bedwe. Zvakaoma. Achishiya tipedza mafuta kwaiga munhu ngapfudzwe ita plan. Yo, apakaipa. Ndasingazvisiyo. Zvinyowanisvo. Anyway, my only contribution to this lady sister. Kurambwa kuna basa. Pick up pieces and move on with your life. Kuramba uchimirira kuti ndine vana 5 ndofira ipapo. There's more to life than being happy. 1, 2, we can't require. I understand kuti maybe my papers kana rakaona nemurume kana kuti murume akaona through here she can seek domestic violence and get help. Zvazvekuti ungwarawo kuvhura maso kuti zvakamira zvakadai zvikazodaizvo. Zvekumbonzi enda kuZimbabwe wozoenda kumhuri yenyu izvi ndasiyane nazvo. Hapana anomanidza kuti kwira ndege uende. Yeah. Tiri kunzwa Kola. Vamwe vakadzi vari kutsvaga varume vari kutsvaga siyana nechechi. Disaster rega. True. Very true. That's all. No, thank you very much, Kola. Thank you for the good advice. Thank you. Right. Hanzi varume tizai zvenyu noupenyu hwenyu varume.
kune AIDS mazano mufamba muchituka itukwenda kuchechi muchinda kutsvaka vakadzi ukuku asi pachechi yakuda kwashe Chatima guys ko kana vose vanoita zvichifambi vakaenda kwavanonowanikwa ka because uri kupaka vanhu 2 antimazviona saka vana mutonowanikwa zveko animaona. But anyway guys, nhasi ndasekesa kola veCanada vandinakidza aiwa kola veCanada vandisekesa manje ava ndafana kuseka aiwa ndava ndawa mabaya angu chekukunyatsobaya chaiko chaiko right. Right. Right, going to Zimbabwe for a total out. Right, the guy tite so guys. Kana pasina mwaruda kufona kwa nasi pane mumwe munhu akaenda kuenda life yake chaya nayo ne Wednesday inokuti ndizvokuti nditeverere munhu kumashure iye ari anenge amboya munhu ngauye nenyaya yake amire nenyaya yake oga. Unaona, saka zvatinoita isusu the guy titi kana pasina mwaruda kufona ka guys ndosho yatinayo saka zvandichaita ndichakupai picture yababa ndichakukandirai manje picture yamudhara kuda kwashe anditika ndokandira picture yamudhara kuda kwashe Chatima anditika ndokukandira picture yaShalom uyu anditika kuti munyatsoziva. Anyway Shalom tongoti mwana atingadi kukanda picture yake nokuti mwana ari kuorganizwa nababa mitemo yababa regaitise baba ndo vanda kuti vaonekwe nenyika anditika tichakanda baba munyatsa kuvaona anditika munyatsa kuvaziva anditi. So yeah guys, and the other thing I'm not telling you chekudai so andimaona pane page rakanzi Sisimeli's Diaries live andika pane page rakanzi kubva starting from Wednesday anditi ma live pano ndatomboitira makuseni live ikoko andimaona saka kubva Wednesday ndengenda kuitira ma live kupi ikoko ku Sisimeli's Diaries live sekukumbira kwamakaita paya kuti vhurai page ramunenge muchingoita ma live risiri iri redu iri re community iri andimaona iri re community so pane chita live ndokwenda ikoko but ma post and everything and what tongoita tongokanda pano zvese everything pana patasora chitandarira chisa ma post vanotengesa vachitengesa tichidii panapa but kana ndakuita live ndoenda kutsaka kuti musasarire guys nokuti vakawanda venyu manga masarire patambotanga kuita live ikoko dei pasina zvaitika ikoko kwaminoti technical issues ekana kuti dei live yaitigwa ikoko dei musina kuona saka kuti musasarire kumasure endai muno like page iro rakanzi Sisimeli's Diaries chi lives muisa notification ikoko nokuti ndokuchange kwave notification chaiyo kuti Sisimeli rakunda live nokuti ikoko ikangota notification hakuna mumwe anenge achita live ikoko ndini vamwe vese vanongoramba achita ma live avo pano vamwe vese chera vachita ma live avo pano ndipo vanenge vachita ma live avo but nenda kuitira ikoko saka kana waisa notification uchiti Sisimeli live ikatongo Sisimeli live chete motongoziva kuti ndini hakuna mumwe because haritwe zvakadaro toda kuti rizame kubenefitawo like pane vamwe nyaya dzevana idzi animaona nyaya dzevana vamwe vadiki vanakuda vaya vanana comfortika tisasora chiti hey guys mari yemanepe mwana mari yakuda kwai kunodiwa bhutsu pakaitawo masters iwayo kana vanhu vakakanda that same amount iyoyo ndoyotogwa same mari iyoyo ndoyotogwa yodiwo yobatsira kuti tidi tione kuti vana vanodi vanokwanisa kuti vabatsirika kana paitawo munhu anenge ati ndapindira ndadai so paribo animaona still zvenge chingori bo handiti kana paitawo masters nemanhingikira chewayo tinongoitawo izvozvo anongowanikwa achingouyawo masters kuti vana vatinavo vamunoziva vaya tege kuramba tichiti chetodi tonesana tichiburitsa tichiburitsani naye Maxwell ndokuti admin ndingakuzivi iwe handikuzivi ndinokuziva picture yako yeGhost iyo yawakaisa saka ndinokuita admin shokali munhu andisingazivi naye hanzvadzi yangu andimaona. So guys endai muno like that page mugare maveko anditika and the other chimwe chiri kundinafadza ndechekuti vana vari kuenda vana vakutanga chikoro vanoenda kuchikoro ndofunga kutanga mangwana vana vekuhopli vanenge vakuenda kuchikoro ndichakukandirai mapictures akapfeka mainform guys ndodati mumbozvisirawo malove nemalikes veduwe malove nemalikes asikana vana ava mangwana vanenge vachienda kuchikoro mufunge all was made possible by you guys pani padiaries. So Sisimeli's Diaries live shuvai mamvura Sisimeli's Diaries live animaona imbozvisirawo malove nemalikes asikana dei zvaigona kuitika zvinhu zvidei manga musipo but zvagona kuitika mufunge vanenge vachienda kuchikoro sevamwe vana navo vakutanga zvina vasati munhu ane 14 years akongonotanga iyo grade 4 iyoyo chikuru kuti aswera wari kuchikoro navamwe handiti hazvina basa tine 13 years ungoritawo grade 4 iyoyo yakagumira ndiyo inotangira ipapo saka ndoda kutendai guys handika nerudo rwenyu hanzi vhura futi paper wavhura here paper futi kunyu pechiwo zvepaper landina Esther
PayPal handinaini inoshanda sei PayPal handizivi PayPal tinoshanda sei unoona. So guys, endai muno like ikoko munondipasa vanyemwe munoziva vana vaenda vakunda kuchikoro vediwe vana vakuenda kuchikoro nekuda kwenyu makaisawo masmaili zvakare pamuromo peimwe mhuri yanga isingatombotizivi mhuri yanga isingatombotizivi kuti tinoexista tinodii vana vari kungonyemwerera vachanyemwerera vachiendawo kuchikoro mufunge vanga vachingotenderera vachingogwesha vari munhingikiri vari mumarokesheni vasina chekuita vakutosvuta hunga. Hanzi PayPal is the best. Handizivi inini naHuseni kuti inoshandiswa sei. Inodiko chiko inoita seko PayPal yacho. Kana wacreata wodi ibenge. Kana wacreata then zvozodii. Zvoitwa sei kana wacreata. Inoona vachikoberera kuti maPayPal vakaisa ma-email address avo ndochoti mari yacho munoisa kupi ku-email address iyi munodiko nemari yacho inoiswepiko kunotengwa iko mastars kunoitwei iko kupaypal kwacho. What's happening kupaypal uko? Handizivi guys. Chii chinoitika kupaypal? As did the girl get tested? Yes. Hesh pari trick. Well, hanzi inongoda credit card. Credit card. Toisa mari, kueswa mari. Chiripo Club anayo sisimeli. Handizivi ini guys, tinozati tikushandisa ma-account. Zvatongoziva hanzi it's an e-wallet. Ina ndoziva gaindikuzvitry guys, gaindikuzvitry sana ndapedza kuti zvii. Mari yacho kana maisenda through email yoindepi? Inoenda kuaccount. Zvofamba sei handizvizivi ini mirai nichatarisa ndichaona zveemail ndoiwana kupiko. Ndinoisa mari mubhengi menyu stoisimeli. Alright. Ndinoiwana pai ndinoidownloada kupi PayPal yacho. Ndinoidownloada kupi? Rumbi. Iweka rumbi. Hanzi Huseni can show you sisimeli kuseri. Yes, achanditaridza kuseri. Achanditaridza. Try kamuone zvinoitika. Alright, Pepe nichatry andione paypal.com. Alright. Paypal.com. Alright. Nichatry izvozvo ndoona but inangofunga kuti zvemasters zviri izi ndozvandatofunga kuti vanhu vanongodiwo anoda izvi zvokuti mari maaccount izvi guys. Inangu zvemari handisi comfortable vasikana. Zvemari nangu handisi comfortable. Mira ndigara ndakuza ichokwadi. Nyaya dzemari handisi comfortable. Tokuteka zvamasters. Mupota kana manakirwa moti masters pa. Mukaseka mukanakirwa semasekera neta woti masters pa. Hamuzvioniwo kuti masters zviri nani pane kuti ukaizigwa mari feya muaccount ka uta kungori kupema guys. Uta kungori kupema kuvanhu. Guys bodo. Hai zvePayPal izvi ngatisiyane nazvo izvi. Uta kungori kupema. Hai ngatise zvemasters. Hello caller. Yes brother. Right brother mrise. Okay. Find out explain PayPal stars. Stars, I think star is like 1 cent or something. I think I've seen like 50 stars more than 50 cents. But chisingaziva nakwana chekuti patinotenga mastars iwayo kuFacebook. Kuti nditenge 50% Facebook indicharge kuti 50 stars 50 cents. Ndinotobhadhara mari yakawanda ndingotenga like 50 cents. But manje kana iri PayPal manje. PayPal imimipa senge zvamakangoita pamakapina number yenyu pasasa. Unongopina email address yenyu papai. Saka inini ndikakutumira mari ini. So instead yekuti ndiende kuFacebook ndonobhadhara like $20 kuti nditenge maybe like maybe masters anoita $20 mangani but ndikangouya kuPayPal pai 20 mimi $20 iyoeka inouya kwamuri mimi ndenyu yese hapana kana sendi rinobatwa ipapo but shaona nyaya dzePayPal kupema pachirungu kuno kunonzi kupema chaiko kuti nokuti ndangopina chete ndingirikiri yangu mira ndangopina PayPal yacho yamungutaura backup ndakuti vanhu isai mari handinoona and I'm not comfortable. We are also supporting you. But I think it's some stars.
tichita tinge chitokusapota PayPal yoyo mungotaura kuti okay vane masters isai masters vanoda zvePayPal iwe PayPal mungu kakapinda pazasapo PayPal zvitori easy kwatiri PayPal ungoenda bank account ungoti mari ende kuti PayPal unopa wakasunga bhozi mastages acho mashoma kana unotenga zvemastars Zuckerberg is already a billionaire. Why should I give it? Let's say the bad $20. If I have to like maybe $4, didn't go take my stars and buy me. But the PayPal knows that my receiving on a email. You know, those email got on the Shika Moto, was no click a motivated and that went something great because I listen to my bank account. They said, I'll give you money on that in the Pingra card, you're not in the Pingra card. I should be not to say, it's not a Zia. It's now general knowledge. It's not just to find out what I say. You want to entertain. Saka kupema. Tunozokuti munenge muchitenga my data nechichi saka tokupa nemufaro is not like mpemenda. Hapana saka panyango mukati sai master. Mimi mukatorozo runakidza vanhu tikasipaka. Unotaroda wakandeo kati master wePayPal kaPayPal ndaisa. Zvekuti kupema izvo zvina basa isitokupa nemufaro munhu amanikidza kupisa. Mungoti mukakanda ka phone number mukapina pazvasapo. After 10 minutes, mama, okay, why not dash PayPal? Mupino kana email ke PayPal kacho kana 15 minutes. One do copy pass to your pass and the one. Saka musachita PayPal is easy. I know because the technology mungafunga kuti chinofamba sei. Once mango register ka one it's so simple chitombo neta kana ende Zuckerberg atombo fair katura maredu kana ndikati ndautenga masters $50 anotenga kuna Zuckerberg. Mariyo ndikada kuisa kwa muri musafunga tinosvika $50. Pangandozosvika pamwe yakana maybe $35 ne$15 yasara naSuckerberg. Andimona but kana iri PayPal ndozari mari yangu yese yaenda kuna sisime. Andimona saka musatye kuisa PayPal yasokubypass munyasozvitarisa muregister account yenyu. It's easy to open PayPal mutoresa ka account kenyu pane muchikuita mumashow munongozvopa zasi kuti vasingaite zvemasters vanoda zvePayPal apapo even nyangwe vanenge vada sesi tiri kudiaspora pane pamwe paya pekuti mimi munozotanga kuchema kuti data rangu rakupera kana kuti data rakula rakupera hapana munhu anokwanisa kumusenderawo airtime. Isusu tiri kudiaspora tinosenda seairtime mari tinayo patosenda seairtime but manje kana mune chiPayPal atongokandira mauser acho then mimi munozokuita se munongodedzwa kana musinawo mari pamunoti gribet kumira namba 20 user kubva ndatikumira ka 20 user kubva paCanada gribet kumira 50 rands kuna kola uyu mari yenyu tinenge tatokupa kudhara saka zviri easy kuti isusu diaspora paya munhu panenge akupererwa nedata it's easy for us kuti tikubatsirewo kana kuti mungorane muSouth Africa makumbobvunzana kuti MTN chii andimona isu kunotongotumira user chete andimona nePayPal easy inenge yatosvika saka aiwa zvePayPal makeke mati batai zvese zvemasters nditori team PayPal ndo team redu mati easy simple saka aiwa nyatsotarisa nyatsogara pasi nyatsotarisa nyatsa hazvivhundutse hazvisitombori complicated zvinhu zvitori simple once mangoregister chete kenyu nemangobairira zvamangopinda muchingoita phone number iyi phone number iyi ndandashandisa is my first time kuiona because pandatrai kufona ndatomboshandisa imwe namba yacho ndikazona namba yakasiyana neandogara nchifona saka ndatozo iyo chigara wakatoiseva ndiyo yemumawhatsapp manje ndo public number iyoyo ndangoseva dzese dziri mbiri because iyaya ndiye pamashows chete saka PayPal manje wasangozo email yenyu tenda kutongogara iri muzara asismeri ndativakandire drink apo ndatikakandire saka makeke PayPal musatye ndokutori nemari yese manje PayPal izvi masters nokuti ndine kapride kangu kakandinako ndine kana kapride kangu kashoma kandinako kekuti ndinenge ndichiti vanhu vasazotaura kuti vakupema kuFacebook indisiri kupema ndo kapride kangu kako ndichida ngokachengetedza kuti vanhu vanozoti vari kupema you know hakusi kupema this is like a business too mukana kutarisa munhu wese imimika zvamuri kuita izvi mukushandisa energy yenyu kuti at least you should give something from it hapana ngori kupema tarisa ananzi anandijena malawyer anangojedha maprofessor ticha mari dzvavi but mashow avo munoona titokanda masters vanenge vatokudza andijenera kuti aiwa apa ndataura neava kandai masters totokanda masters aiwa apa zvapataurwa neatasipako apana pakudaseka saka zvizvi kuti kupema or something is us appreciating zvamuri kuita especially kuno kudiaspora malive show iwaya mabasa
tisakombita the whole day ndozvatoswera tichitoteerera zvemalife izvozvi saka munenge kuti entertainer saka mari atiomere saka musatye kuti mapepa uite makeke machipepa tinokupai mari nyingi zvikakwana kunoenda kuna Zuckerberg zvemasters izvo kuti Zuckerberg anotraine mari pepa inoya iri zvairi zvakatumira iyoyo keshi inoya iri zvairi saka iwa musatye nyatsotarisa zvepepa murejiste itoriboyo ndozvakanangokubatsira ichi hai wandiconvinsa ndichanyatsa kuona nezvazvo ndozoona kuti aufa musatye tarisai imimi don't underestimate zvinhu zvamuri kuita sisimere muri kubatsira vanhu vakawanda ende isusu even nyangwe vacho tisiri tiri kubatsirwa isusu tiripo for the entertainment kuti ndozviri kuitika ndozviri kuitika nekutodzidza zvakawanda wanda sizvo chitatodzidza chechekwagumburayi kuti kwai vanhu vanonzi urayai vanhu tatodzidzawo shu handiti mona saka titodzidza zvakawanda tichidza zvakawanda tisimungu saka tichiri mabachelors saka titoteriwo nyaya kwe wakazowana musikana herewe waunozowana musikana herewe ndisati handishauya kamundichake handisati vasikana muriko here uko arikuenda kudiaspora kucanada muriko here uko munotakamana mapicha eni ndota nchivheta kuti do you qualify to go to Europe or not muriko here uko vasikana uko muriko here totenda 36 madecember ndasenior bachelor aiwa vasenior bachelor zveshuwa yanawe senior bachelor zvechokwadi wakutanga kunetsanesa hanzvadzi chiroora hanzvadzi aiwa chikanda pakicheni shamwari chikandawo pakicheni chidoka mucheto wepadiaries tikudawo mucheto wepadiaries apa chikandawo pakicheni pamiza manje ndakabva ndati makundimanikidza kurora inini pandaita zvevasikana ndine 9 years 8 years maindirowa muchiti zvomusapinza vasikana mumba saka ndakateerera zvamakakura muchimbidzaka saka ndakamira kupinza vasikana acho izvo makutanga kundifudza manje vasikana vari kupitiwadzosa I'm just kidding with my parents because aiwa tinotaura sisimere aiwa ngatitaure vedu veti aiwa iri bhoto totaura kuseri kana waredi tinotsvaga panapa hatinoita show yacho nokuti makati wandei vakomana I think kune 5 so far tongoita show yenyu mubva matongowana vanhu venyu papo one time alright sharp iripo alright hey nyaya ipapo regai tigoona kuti panofamba sei regai tigoona isingenda kuvhara zvimuromo zvokuzoi vari kupema vari kuzodidi kuti kunge ndisingagoni kuzvichengeta kana kuti kunge murume wangu asingandichengeta sikana ipapo kando panendo singazadi papa kolelo yes maswera sei yes valari mushe ndachidongo kutotaura hangu panyaya yenhingi yePaypal account okay PayPal account yakanaka simeri iri right zvokuti because kana munhu achida kusenderai mari anongosenda through PayPal haana mari yaanobhadhara saka mari iyeyo inongoreflecta kuemail kwenyu kuti matoisirwa mari yopinda muPayPal account then imimi pemunovhura PayPal account munoisa mabank details ebhengi renyu ramunoda saka imimi kana mari iya yapinda then muPayPal account imimi ndimuzobudisa mari yamakonesa chinhu kubhengi kwenyu apinotsa kubhengi saka kusi kuti muri kupemha kana muri kuita sei vanhu vachiita kungoyuza PayPal account zveri zvichipa pane kuita zvimwezvo asi ndine ndongozvita kuti ndongoyandopinda kahwani iyo PayPal yacho handichagari ndingoti every pandoita live ndopinda nokuti unenge wotopemha ngoti vanhu every paine pandoita live sai mari mugara watozvitsvaidza musi wanoga kuisa mari wotsamwira vanhu bodo unotongopinda vanoda kuisa vanoisa vasingada havaisi munenge musikukumbira asi kana utongopinda kana utoona kuti mukutokumbira kana utongopinda chiti vanhu ndotozisai mari simeri haizvo ndichafunga nezvazvo imbomirai ndimbofunga nezvazvo muri kubatsira vana muri kubatsira vana comforta vana onina vanavo saka hazvina basa vanhu vanongochingokupai kuti mubatsire mhuri dzamuri kubatsira hai orit ndozokudzai mirai ndimbonyatsokuizeya ndokudzai mirai ndimbonyatsokuizeya zvakadakanaka kuti ndazvipira here I'm up for it because ndinoziva machallenges anouya nemaPayPal orit iripo thanks alright sharp
right guys ndizvozvo mirai ndichanyanza kufunga nezvazvo hauna mbondimhorosa holiday tawana ndepe yakusha wezhira uri sei wezhira guys regai tiinde guys vari kuda kuti titaure nyaya dzavo kana tichise haiwa tinoiona neWednesday nyaya iyi ndaifunga iyi inoonekwa neWednesday inoonekwa neWednesday alright inoonekwa neWednesday hanzi hamuzoipini everyday sure sure haiwa izopinwi everyday wozongotiwo maybe ka1 so kwena ka2 zvapera because right saka guys hanzi pin the PayPal sesimeli pin the PayPal in your account ndichatry kuzvivhura ndichafunga nezvazvo ndozotry kuzvivhura hanzi imwi munokumbirira vanoshaya inenge ichinzi yakuzoryiwa yakuenda muroma medi kasikanyisiwa auzvizivi kuti yachinjwa indava ziyachinjwa lapana estrateni right saka guys regai tichinda tinorara anditika if you feel kuti une nyaya yako dataura ndambotaura nyaya yedepression masikati guys nyaya yedepression people are going through some stuff guys regai ngotsinzira business andaenda anditi by the way mumastreet let's be sincere with one another. The next person wanting to chituka and you don't know what she's going through. In these times and era, we have my generations they slay very well on Facebook, but they are broken. They slay very well. But behind that dressing you, behind that person who's posting, I smile kune a broken somebody. Sakapa, when passing my comments on my street guys, be sincere with your comments. Because chokwadi kune vamwe vanhuka vari kufamba nedepression idzi mufunge vakatakura unongopusha munhu kuisa munhu to the edge andika munhu obva commit suicide or something then hazvizonaki saka patinofamba nemalife atinopinda tichitaura papa yaka anditi let's leave this thing yekuti ndinzi necomment yangu inoita malikes 100 ndataura zvinhu zvokuti ndinonzi ndiri savage anditi because hauzivi munhu anenge uchikandira zidombo iri kuti akamira sei anditika ndozvanangonditaura ndi muri kuziva nyaya yemusikana wenhingikiri muri kuiziva nyaya yemwana wepanhingikiri wepa Cape Town girlfriend yaKina Forbes girlfriend ya AKA anoimba uyu and last year she attempted suicide again paHilton Hotel kuDurban. Fortunately akaonekwa ndipomoza paHilton kune vakamboenda kuDurban Hilton Hotel munoziva kuti iri padhuze nebeach saka vaprisa vanogara patroller andika plus masecurity anogara aripo plus pane macameras mazomba akadai ninga chingoona zvese zvinenge zvichiitika vakurumidza kumuona akakwira patop floor futi anomuona vakadedza manegotiator yaye akauya akanegotiata naye anditika mwana waya kusvikira azorega kuningirira kujamba this time manje akatojamba akashama kubva pa10th floor kuCape Town uku kunosvika pasi anditi akatonoandisi zvofamba sei from 10th floor kusvika pasi akazoshayika ake but akatomboita time ari mupenyu pachimiri kuba paramedics anditi mazviona so we don't know what drove her to that kuti chi anditi so ina ndiri kuspekulata kuti ndizvi kutaura vanhu mumastreet umu zvakawanda kuti vari kuti madrugs vari kuti chi vari kuti kudii ina handitozvizivi hangu zvemadrugs zvandina kuzviona ndiri ngotaura public information iri kunze pane friend yangu yandambotaura naye shanda kumetro FM ndiona ishora nenyaya because anga chihostawo show yezvemwana yeye antimaona kumetro FM ndiona ishora naye makuseni chimti are you going to go live nenyaya paradio nenyaya netopic yemwana uyu achitoti obviously because public figure kai girlfriend public figure mwana yakabvisirwa rora last month traditional wedding yake traditional lobola akabvisirwa last month mufunge she was only 22 years of age ajamba kubva pa10th floor saka we don't know what he was going through. I don't know kuti panguva yanga achijamba ari pamusoro ipapo mufunga make umanga muchifungei kana kuti I don't know what was going on in her head saka we've got many people who are like that mufunge wokuti anofunga kuti upenyu hwangu watoguma upenyu hwangu watoperera panapa handichaoni any other way out, the best way is for me to just die handimaona. So iwe obva wasvika nehateful comment rako obva wati kumunhu jo obva wanyatsamudriver zvakanaka manje hanzi she had mental illness. Ndiyo mental illness kachirwere kamakuso mental illness echo ndo chirwere icho chatiri kutaura ichocho instead yekuti tichifara chidi munozati nyaya depression. I always say guys, find somebody else to talk to. Tsvagai munhu wekutaura naye asingakuzivi, a total stranger, kwete sisimeli kana waona kuti zvinokuremera, because I understand you guys but I'm not amukwanisi kutaura nevanhu because vanhu vanofambisa nyaya dzenyu. Nechokwadi vanhu tanyanya kuita makuwa instead of kuvakana.
chiri kunyanya kwatiri makuhwa kuda nyaya dzavanhu instead yekuti tivakane nekucheka on one another kuti are you okay my sister post yawaisa iri disturbing, are you fine? Andika hatiiti izvozvo. So I understand vanhu vanodaro, but tsvagawo uchitawo stranger yausingazivi yokuti haana kuchiro kuti akanoda kutaura nyaya yako anotaura nyaya yako achiti ndiani anoifambisa senyaya yako, ngotaura shamwari ndauyawo ndenyaya yangu ndataura newe ndikumbura uniteerera undizivi nandikuzivi ndinzwewo zvandoda kutaura. Andiona unovhenta ikoko. Venting it helps guys, venting is good. Handimaona iye zvino hazvisina kutanzi kwa vari kudiaspora kana vari kuafrica. Depression inobata munhu wese. At some point I would like to believe kuti tese totombobatwa nedepression handi, but vamwe vari mudenial, vamwe vanenge vasingasi kuti depression ndo depression yacho. Handimaona unozoti paipa utesa zvawaita kumasuro kuti ndindaidaiso here utozoona kuti depression. Handimaona saka let's be sincere sikana matinofamba kuvanhu zvino nanokuona kuti munhu is coming on to you. Handiona zvino nanobloke okipa your peace. Your peace is very important. I always tell you guys, peace yako is important, very important. Hakuna chinhu chakakosha pano pasi se peace. Mari chenekaiswa hapo unogona kuita mari amene kuti mari yakawanda sei mabhegi emari kana usina peace ka haishandi haina basa mari because you can't even afford kuidya. Chero kaidya chikacho chachipinda chinaki because unenge usina peace. Unenge une kuvava mukati mako. Handimaona saka peace yakakosha mukati meupenyu hwedu mufunge. Ukaona munhu akuita come on to you kuzongosa comment yauna kutukana munhu anodi kungoya kuzongokudedza anti kuzongokudena antika just block and move on. It happens to me a lot of times kuti uri kutofara utozvitaurirawo utozvinakirirwa kwawasanganawo kune vanhu mumacomments kutongoisa comment yako ungona ghost amene kwarabuda nako rotongoya kutaura usazi comment raro andipindura. I just block because I want to keep my peace. Andi kupindura ghost unenge uchitomhesana nemhepo kungoblock wakanyarara usina nazvoendera mberi nelife yako chete. So guys, nyaya idzi depression is real. Let's be sincere matofamba kungokumbirawo handisi kudza yangu zvokuita but chikumbiro handiti munoziva zvinotanga nemi neni isusu tiri panapa kudai tisi tinongotanga kuti guys we are tired of the shit that is happening in the streets. Let's get to join our forces together and say no. Andika, let's say no to bullying. Let's say no to bashing. Let's say no ku vanhu vanoita zvokuti amene whatever zvinenge zvichiitika mastreet. Zvinongotanga nemi and then we unite as women nevamwe varume varipo. Handimaona and then we say no. Zvatotanga zvatopera. But tikangoti mene iko kakanaunisa laughing image yoti pataurwa zvinhu wakuendanisa laughing image yekuseka wakunosekerera benzi ragara toyaresa comment yaro yekutuka iwe wakuendanisa kunoti unonyora zita rake pazasi kunotega woisa makikikiki kumberi kana laughing emoji. You are promoting, you're not helping. You are promoting that rather kutodarika zvako kana usina anything to say. Let's not promote izvozvizvi. Handimaona because vanhu vakanda vari kurwara vachifamba mufunge vanhu vakatakura zvinorema. Ndofunga nyaya dzepano guys dzofanwa kutaridzai kuti vanhu vepano vakatakura kwete vanhu vepano vanhu vanofamba vakatakura. Nyaya dzinamunombodzwa pano dzofanwa kushowa imega kuti vanhu vari kufamba mukati menyika umu vakatakura zvinhu zvinorema vari kurwadziwa vachifamba. So vamwe nenyaya yekuti ane pain yake yezvinhu zvirimbo zvari kutika nopenyu wake zvatisingazivi suka anongotageta iwe uri panext naye obva ati newe ada kuhetawo because iye she's hating kana kuti is hating newe ari kutsvaga kuhetawo kuti asarwadziwa ari one. Handimaona kusasarwadziwa ari one antimazviona. So guys ngatingoningirira nzita abatwa mapatsi aiwa ndisi kubata yangu mapatsi ine bed way ufunga komuningina ndangoti tingoudzana nditika ndinozombove confused dzimwe nguva nekungoti but Mwari dai atibatsira. Munozati izvozvo zvatitora zvana zvicho zviri kuitika mastiti zvokupusha vanhu to the edge and wanoti mukatarisa vanhu vari kuzvita vakurukuru vachindochena munozati vanhu vakuru mufunge ma40 ma50 cheshe iwo machi ende timu zhinji racho arimo muno Africa azere maghost but timu zhinji idiaspora ndo rinokreta maghost tanzi isu kubasa kwenda kudiwi tinoita zvemaghost tinozodii but that ghost now they are using it nenzira isina zvinhu zvisina kunaka. Handimaona chiuzaika kuti muitewo mari nawo muite zvinhu zvakanaka mudi. Handimaona ne friend yangu ari kungondifonera uyu yangu rabvira kundifonera. Handimaona so guys morra board again bo answer friend yangu ngondidaira it's long time friend yangu yakare iri ku diaspora again ndigositana nemi guys. I love you guys, take care of yourselves, bye bye anditika.